will rise and strengthen wisdom. Our fathers will be able to love their children. Our fathers will lead with integrity, faith, and compassion. Generations are going to be blessed. Masita koyana na mari, masita Jesu, masita Jesu. Era masatara, wana baba Jesu tauya na wabamberi penyu shawaku, tauya na wabamberi penyu. Warangani rai koyana na mari, ne masita na Jesu. Masita na Jesu, amen. Now, for us to be connected to God. I was thinking the other day, we know God, Mr. Just amen. But the question is, are you connected to God? Mr. Just amen. I can give an example. We all know Ramaphosa, Ramaphosa. But we are not benefiting. The only people who are benefiting are the people who are in connection with Ramaphosa, Mr. Just amen. As we need to be in connection with God, Mr. Jesu, amen. Kuziva mwari at a personal level. Who communicate na mwari ndo ngoye kuchecha ngozi yoti yes kuna mwari vanorapa. But are you connected to this God? I've got a variety of my Bible verses. Jeremiah chapter number 29 verse 13 of it. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. Mr. Jesu, amen. Another verse, John chapter 15 verse 4. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit by itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. Then the last verse is saying, draw near to God, and he will draw near to you. What is needed here is for us to take the first move. The first move that you must take is drawing near to God. The first move that you must take is showing interest that I don't only want to know you, God, but I want to connect with you. We all know Ramaphosa, but we are here. Those who are in connection with Ramaphosa, they are living a lavish life. Mr. Jesus, amen. So what more if we connect with God? The God, what you are feeling, but we are not in connection with him. The God, creator Ramaphosa, example. What more if you connect to the God, the creator of all the universe? What more if you connect with this God, having that personal relationship, having that personal communication, which is I'm going to have a meeting with God. Communicating is not only one way, us sending message to God, but it's also a time where God is sending a message to us. So we want to pray for that connection. We don't only want to know you, but we want to be in connection with you. We want to know you at a very personal level. We want to know you. Having that I was in communication with God, enjoying the presence of God. Connection with God. We want to pray for connection, connecting to God at a personal level. Tinozviziva kuti muri Mwari, tozviziva kuti makamutsa vakafa, tozviziva kuti munosvinudza mapofu. As we want to connect with you, oh God. We want to connect you, oh God, with you, oh God, in all areas of my life, oh God. I want to connect with you, Jesus. I want to connect with you, oh God. I don't only want to know you, Jesus, but I want to be in connection with you, oh God. I want to for a personal relationship with you, Jesus. I want to have a personal relationship with you, oh God. I don't only want to talk to you, I want to have a relationship, oh God, where we'll be talking to each other. Jehovah,
benefits in connecting with you, oh God. There are a lot of benefits in connection with you, oh God. I want to connect with you, Jesus. I want to connect with you, Jesus. I want to connect with you, Jesus. I want to connect with you, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Don't have to buy now, money when you don't have to go down to Fama moving you humble. Don't have to go to town moving you humble. Jehovah, this is the day of church. Don't have to go down to town with a man and did kumba. Yes, it's a cheso. Pashinorema. Don't go carapasi, don't go town with a cheso. Pashino Nakita. Don't go carapasi, don't go tender. I want to know you at a personal level, oh God. I want to know you at a personal level, Jesus. I want to know you at a personal level, God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. But they abide in me and I in you. We are taking the first step, oh God, of abiding in you, Jesus. We are taking the first step, oh God. We request for a connection. We request for a connection in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Okay, because of time, our last prayer point. I really want to do this. I'm starting just say amen. If you're just next to someone, can you just hold hands of that someone? I want you to pray for someone that is next to you. The main point that you want to pray for is that person is fighting secret battles that you know nothing about. I'm starting just say amen. There's no need to share those secret battles, but the battles are there. I'm starting just say amen. Bible no variety. Galatians chapter 6 verse 2. Carry each other's burdens, and in this way you will fulfill the law of Christ. We don't need to know your battles. We understand there are secret battles that you cannot even share to anyone. Some of us, or some of you, but the battles are there. James chapter 5 verse number 16. Confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. I want the part equity and pray for each other so that you may be healed. I understand you have your secret battles, but I want you to pray for someone next to you. That person also has secret battles that she's fighting. To some extent, you face battles. If battles, you can share to your partner or to the person next to you. It's not yet a battle. There are battles. You don't say anything. But I want you to pray for that person next to you. Any secret battle that he cannot share, any secret battle that this person is facing, we have the secret battles that we are fighting. Wamwakashika pakunieta kunamata. Wamwakashika pakunieta kunamata Jesu. Wamwawasisina kanatariro. They are questioning your presence, oh God. They don't know if you really exist or not. But we are here, oh God. Sezvamakaraira mushoko renyu kuti tinamatire. Makati carry each other's burdens. Makati carry each other's burdens. And this way you will fulfill the law. Murairo wa makaisa kuti titakurirane mitoro. Mitoro yatigonu kushare mweya muchene wa Mwari. We cannot share these battles, oh God. Wamwari kuona kufa zvatova nani. Asitauya sekereke Ishe wangu. Makati tinamatirane sekereke Jesu. Makati tinamatirane sekereke Ishe wangu. Ondo dzari kurwa nadzo idzo Jesu modziziva. Ondo dzari kurwa nadzo idzo modziziva Jesu. Zviri kumushaisa hope muri kuzviziya changamire.
zvari kuchemera muri kuzviziva Ishe wangu. Ndanamata nezita raJesu. Wipe those tears, oh God. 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 You said we must pray for each other so that we may be healed. Ishe wangu zadzisa ishoko renyu. Zvatakunamatirana kudai Ishe wangu. Zvatakunamatirana kudai changamire. Zvatakunamatirana kudai Ishe wangu. Oh, we pray for healing, oh God. Healing of broken hearts, Jesus. Healing of broken hearts, Lord. Healing of broken hearts, Jesus. Healing of broken hearts, oh God. Ah, Jehovah, we want to. Ah, Jehovah, we want to. Madam Shogorenyu Jesu. But the prayer of a righteous person is powerful and effective. Tawuye Jehovah Jireh. Bless my neighbor, oh God. We pray for peace, oh God. I pray for peace, oh God. Ah, munyaradze Jehovah. Zvasisina tariro nazvo Jesu dai mangodzorera tariro. Zvasingachazivi zvekuita dai mangovhura nzira. Asi sina wekudza zvimwe hazvitauriki kuvanhu. Zvimwe hazvitauriki kuvanhu Jesu. Asi tauya on behalf of my neighbor, oh God. On behalf of my neighbor Jesus. Mutakurirewo mutoro uyo Jesu. Baba ndakumbira mutakurirewo mutoro uyo Jesu. Mutakurirewo mutoro uyo changamire. Wamuremera Jesu. Mutoro uyo wamuremera. Wamuremera Ishe wangu. Dai mautora mamupa joko renyu rakareruka. Dai matora mutoro uyo mamupa joko renyu rakareruka. Heal that broken heart, oh God. Takurai mutoro uyo Jesu. Takurai mutoro uyo mweya mutsvene. Ishe wangu, I'm praying for my neighbor. Murangariraiwo Jesu. Tariro yanga yarasika. Dai maidzorera Jesu. Tariro yanga yarasika iyo Ishe wangu. Ngazive kuti kuna Mwari. Nekuda kwekuti muchamutakurira iwo mutoro uyu. Ngazive kuti kuna Mwari. Mimwe mutoro yapo femakore akawanda Ishe wangu. Dai mangomuturawo. Dai matura mutoro uyo uri kumuremera. Dai matura mutoro uyo uri kumuremera. Dai matura mutoro uyo uri kumuremera Jesu. Ndakumbirira, ndamukumbirira mweya mutsvene. Murayiro wenyu wamakaisa Ishe wangu. Wekuti tinamatirane titakurirane mutoro. Tauya Jehovah. Ah, tauya Ishe wangu. Tauya mweya mutsvene waMwari. Mutoro ndamukumbirira on his behalf, oh God. I'm asking on her behalf, oh God. Mutakurirewo mutoro uyu Jehovah. Wamwe wakagutsikana nemasituations avo. Wakati izvo hakuna zvazvichaita. Asi Jehovah ndauya. Ichocho chasisina tariro nacho. Ichocho chiri kumunetsa. Ichocho chakagutsikana akati izvi zvava zvangu. Mweya mutsvene ndochandiri kukumbirira. Ichocho chasingakwanisi kuudza vanhu. Ichocho chiri kumudya moyo. Ichocho chiri kumushayisa hope. Dai mamutakurirawo Jesu. Takumbira Jesu. Takumbira mweya mutsvene waMwari. Mazita Jesu. Mumazwi mashoma ngatingonamatira isevhisi yanhasi. Mweya mutsvene waMwari, tokutendai nesevhisi yanhasi. Tokutendai nekuti mucharatidza ukuru hwenyu. Tokutendai nekuti muchaonekwa. Tokutendai Jehovah nekuti muchabata basa. Tokutendai Jesu nekuti muchatsiura. Tokutendai Jesu nekuti mucharapa. Uwapo hwenyu huchaonekwa. We are going to experience your presence, oh God. Nazvino tinokutendai nekuti muri Mwari. Nazvino tokutendai nekuti makanaka. Chirambai muchikudzwa nekuti munoshamisa. Mazviita Jesu, mazviita Ishe vakarurama. Hakuna mweya uchatonga panzvimbo ino kunze kwemweya wenyu. Nazvino tinongorumbidza zita renyu Jehovah, tichisarenda sevhisi ino mukati memaoko enyu. Ingaive yenyu Jesu.
imi mitongai mweya mutsvene waMwari. Musatendera mweya yerima, mweya yemadhimoni ichifamba mukati mekereke ino. Take charge of this service, oh God. We surrender it unto your hands. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Omberera Jesu maoko. Omberera Jesu maoko. You can do more than that. You can do more than that. Moresa riparutivi pako. Moresa 5 or more. Umfarire. Umhake. Rudo rwande. Amen. Moresa riparutivi rwako. Mufarire. Mufarire. Mumorese. Moresa more, 5 or more. Inkisiose, Zinkrobe ngapha kade. Oh, inkisiose, oh, inkisiose, Zinkrobe ngapha, Zinkrobe ngapha. Oh, inkisiose, oh, inkisiose, Zinkrobe ngapha, Zinkrobe ngapha. Oh, inkisiose, oh, inkisiose, oh, Zinkrobe ngapha, Zinkrobe ngapha. Oh, inkisiose, oh, inkisiose, Zinkrobe ngapha. Oh, inkisiose, oh, inkisiose, oh, Zinkrobe ngapha, oh, Zinkrobe ngapha. Oh, inkisiose, oh, inkisiose, oh, Zinkrobe ngapha, kade Zinkrobe ngapha. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Right. Daya Sri Jesu, akandiona ni aniko waizondiona. Hapana waizondiona. Daya Sri Jesu, akandiona ni aniko waizondiona. Hapana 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 waizondiona. Daya Sri Jesu, akandiona ni aniko waizondiona. Daya Sri Jesu, akandiona ni aniko waizondiona. Hapana pana. Hapana pana. Hapana waizondiona. Hapana pana. Hapana pana. Hapana pana. Hapana pana. Simuto, simuto, simuto. Che, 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 che. Chamna matandega, chamna matandega, chamna matandega, chamna matandega, chamna matandega, chamna matandega, chamna matandega. Kuna mari mdenga, kuna mari mdenga, kuna mari
Celebrate Jesus! Trumpet, lift Jesus. Are you ready? Lift Jesus, yeah. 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 Simuzira chawabata usendere uchikanda munenga osimuzira chawabata usendere kwala
Everyone, let's go. Batacheru chawabat, tenderes, skanda muneka, batacheru chawabat, skanda muneka, batacheru chawabat, tenderes. Musitara Jesu, hallelujah. Give your neighbor high five. Muzoti juziro rochari visa chet. Muzoti nasu visa chet. Wanatsomtaurira azvinzwa here. Chelumakelo aneziawa. Aibo chelumakelo aneziawa. Uyawazi. Sheluma kelane ziawa. Oh ziawa. Ziawito. Ziawito. Aiwo. Ziawito. Usalale liwena. Oh ziawito. Oh, see how we do. Oh, see how we do. Oh, salale liwena. Bible, see how we do. See how we do. Let me see. Over there, let me see you. Oh, see how we do. Oh, see how we do. Oh, see how we do. Salale wena. Ziwelele. Ah, you're not ready. I said, Ziwelele. Teenagers, where are you? Ziwelele. Come on, one more time. Ziwelele. Let's go 2 times. Ziwelele. 2 times. Come on. Ziwelele. Oh no, come here. Come on. Ziwelele. 3 times. Ziwelele. 4 times. Ziwelele. Ziwelele. Ayaya. Ziwelele. 10 times. Haibo. Ziwelele. Oh, see how we do. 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 Oh, so good. Awesome. 1, 2, 3. Okay. Tunaofinura Satan andili. Katazi kaka no boa Satan kaka. Put your hand like this. Andili. Put your hand like this. And the next thing, listen. And the next thing, you nod your head like this. Right? Are you ready? Can we do that? Okay. 1, 2. Oh, see how we do. See how we do. Tell. Me too. Salale liwena.
shout for Jesus. Achira karifeka. Juzira achira karifeka chete. Antonine naru. Ngatikuzema. Jesus. Jesus. Uchiri mumwe yamwe chete. Afumile. Oh, afumile. Kutini pu pumbelele. Afumi. Unyakaze, unyakaze. Oh, amazulu. Kutini pu. Amazulu ge. Kutini pu. Oh, amazulu ge. Kutini pu. Oh, ay, for me, lega. Kutini pu. Oh, ay, for me, lega. Kutini pu. Stop, Apostle. One more. Oh, ay, for me, Shaisanda. Oh, ay, for me,
Hymn 142, hallelujah. Hakuna hama kupinda Yesu, hakuna
Wakatendeka mshamba wa Nazareti. Tinokutenda imi hama epesco. Imi mununutsi. Muchengeti ntimi mwanu. Tinokutendai Jehova mangwana nano. Nekuti hakuna nguwa tisingaonekwi nemimwari. Hapana nzvimbo yamusingazivi changamire. Tinokutendai shamwari yepedyo pedyo. Tinokutendai hama isingashanduki inoramba yakadaro kwemazuva ose. Mangwana nano zita renyu ngarikudzwe. Tinokutendai Jesu. Tinokuremekedzai Jehova. Mbiri yose nekukudzwa ngazvive zvenyu muzita nemuropa ramambo Jesu. Baba mazvita henyu mangwanani ano muzita ramambo Jesu. We thank you. Hallelujah. We glorify your name as we honor you. We glorify your name as we honor you. You are wonderful. You are the Messiah. You are wonderful. You are the Messiah. We glorify. We glorify your name as we honor you. We glorify. We glorify your name as we honor you. You are wonderful. You are Messiah. You are wonderful. You are the Messiah. We magnify your name as we honor you. We magnify your name as we honor you. You are wonderful. You are the Messiah. You are wonderful. You are the
declare it's your holy name. We worship you, Jesus. Take all the glory, my God. You are wonderful. Who is like you, Jesus? No one is like you, my God. You deserve the glory. You deserve all the honor. You are wonderful, Jesus. You are wonderful, my God. Yes, we worship you. We give you all the glory. You are worthy, King of Kings. He is worthy. Jehovah, we worship you. We give all the honor. Messiah, we worship your holy name. Messiah, we honor your mighty name. Messiah, we worship you. You worship our Lord Jehovah. We worship you, Jesus. Jehovah, we worship your holy name. Thank you, Jesus. Thank you, mighty God. We thank you, Jehovah, who is able to do exceedingly abundantly according to his power that is within us. We worship you, Jesus. We give you the glory. We worship you, Jesus. Glory be to Jesus. It's all of what I worship. Jesus, we honor you. Jesus, you are God. We worship you. Glory this morning. Your name on high. There is none like you, Jesus. There is none like you, our Father. We thank you and we love you, O God. We worship you, Messiah. We worship you, King of Kings. Glory be to Jesus. Thank you for your presence. He's worthy for the praises. Jehovah, we worship you. Yes, Lord. Hallelujah to Jesus. Hallelujah. Bakafara chete hallelujah. Toda kuti tigamuchire mweya mutsvene iye watisvitsa panzvimbo ino nhasi watipa mukana wokuti tiuye kuzomushumira. Ndiye anotipa mweya wekufema. Vamwe vanoti ndiye mweya watinofema. Hallelujah. Ngatigamuchire mweya mutsvene muzuva ranhasi muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Muzita nemuropa. Hallelujah. Amen. Thank you, worship team. Ngatora inyu nzvimbo dzenyu. Hallelujah. Takamira kudaro. Takaitirwa nyasha. Amen. Takapuwa vafudzi. Ini hangu ndakapuwa baba namai. Amen. Takapuwa vafudzi panzvimbo. Vanogara vakatitaririra mumweya. Amen. Asi havagumiri ipapo. Kune Yesu vedu vamwe vanobva vauya nemuupenyu hwedu chaihwo. Amen. Toda kuti tingoenda pamberi paMwari tichifarira vanhu vaMwari muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Tinokudai baba namama. Hallelujah. Tingatora hedu nzvimbo dzedu patingawana patingagara. Amen. Regai nditore mukana uno kukwazisawo nekuchingamidza main church board yedu muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Regai ndikwazisewo bhodhi rana baba nebhodhi rana mai pamwe chete muzita raJesu. Hallelujah. Regai nditore mukana uno kukwazisa wese anonzi mutungamiri, ungava kuasharing, ungava wekujeko kana aseu groups, newese anongonzi mutungamiri unzwa kugamuchirwa muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Amen. Regai nditore uno mukana kukwazisawo vana mama vari pakati pedu muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Ndotorawo muno mukana kukwazisa vana baba vose vari muimba ino muzita nemuropa raJesu. Inzwai kugamuchirika. Hallelujah. Amen. Sunday school, are you there? Inzwai kugamuchira muzita raJesu. Hallelujah. Mungaende nyu kuma classrooms enyu. Amen. Ndikanditorewo muno mukanawo kukwazisa nekugamuchira vari kutiona online muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Tinoti rambai muchiona, rambai muchititevera pa social media saizvozvo. Amen. Pandiri panapa ndina ma-items matatu. Ndichadaidza vanhu vatatu vauye nemuronga iwoyo. Amen. Ndichatanga kudana sister mucha vane testimony.
kouya mailifa vane one song kozouya rumbi saka ndichakumbira kuti muuye nemuronga iwoyo. Amen. Ndichadana musista muchava chiuya, ngatiomberi sista muchava chiuya, mailifa vobva vauya, then rumbi ozouya pokupedzisira. Amen church. Nindasimukira kutenda nyasha dzaMwari. Chekutanga ndotenda hangu vafudzi vatakapiwa panzvimbo ino baba namai munodiitira zvakanaka. Ndaingogara mumabhenji ndichingonzwa vamwe vachitaura matestimony avo, but ndaingori nekadhatika yakoti ndingasimuka ndigare, but ndinoda kutenda pamberi paMwari nokuti kurarama kudai nyasha dzaMwari. Ndofunga 2 weeks back dzadarika ndakarwara zvimwe zvandandisina kunzwisisaba, asi ndinotenda nekuti minamato yababa nemadeclaration ese vanonamata vachitinamatira inotirwira kune hondo dzese. Ndakanga iri musi weMande ndatopedza basa, ndakangonzwa kupera simba nokutsva nekupindwa nechando nokupiswa zvese one time. Pandaenda murumu mangu pazvatoita wese, asi handina kukwanisa hangu kuti nditaure baba namai. Ndakangoti pamwe zvichadarika. Chipiri kubva ndamuka ndiri right, wabva ndatoti chipiri rakanga rizuva rangu rekutenda hangu kuchipatara. Wabva ndati ngandingobva ndangofambira nyaya idzi dzese. Ndinotenda Mwari nokuti ndakagona kubva pamba ndichifamba, but the moment yandakazosvika muchipatara zvakatoita wese. Ndofunga ndakapedza 3 hours ndiri muemergency room, ndikaiswa maoxygen ndikaiswa zvese, but ndakaona ruoko rwaMwari kuti munhu unogona kungofa anytime. Asi ndinotenda baba namai neminamato yenyu nezvese nemadeclaration ese yamunotiitira anotirwira kune hondo dzese dzinotiteera. Handigoni kuti ndichakutendai nei baba namai neminamato dzenyu, ndinotenda. Hallelujah! Aiwa hatigoni kusanyemwerera nhasi tiri kupemberera birthday ramama. Hallelujah! Ndisati ndaimba regai ndimbosaluta mama. Yebo. Makatikoshera mama. Matineja muriko here nhasi ndauya na hip hop. Mapraise team ndatokuudzai kare. Ava ndi mama mufundisi wekereke ino. Ava ndi mama vedu vekereke ino. Tinokudai mama. Tinokudai mama. Happy birthday mama. Mama Pureuko. Happy birthday mama. Ava ndi mama vedu. Ava ndi mama vedu. Ava ndi mama vedu. Avandi mama vedu, avandi mama vekereke, avandi mama ve masingu, avandi mama vekereke, avandi mama veretipoti. Mama, mama, tinokudai mama, munotina mazirira, tinokudai mama, avandi mama vekereke, munotina tosali, avandi mama vekereke. Mama. Happy birthday, Mama Mufundisi. Oh, we love you, we love you, we love you. Happy birthday, Mama. We love you. Ayo. Hey, I want you, Mama. Where do? Jesu, amen. Mr. Jesu, amen. Chinhu chandakakura ndichidzidziswa ndechekuti kana uripo mushandisi. Mr. Jesu, amen. So tichikura tichiri vadiki
kumba kwedu I come from a musical family, baba wangu na mai wangu vanoimba. Saka taiti tichikura mama vachitimanikidza kuimba. Then tazokura we were now enjoying. Saka tazokura tatori nechiguru pedu chatonzi Anointed Voices. Taimba zvokuti up to now I don't regret. Nonyatsa kuzwa kuti panapa takashandira Mwari muzita raJesu, amen. Regai ndichipinde mutestimony yangu manje. Muzita raJesu, amen. Ndauyawo panapa kuzotenda Mwari wepaRoadport muzita raJesu, amen. Ndakatanga kupinda panapa 2018-19 there. Then 2020 COVID yobva yarova. Then 2021 wainzwisisa mabhodha anga asati avhurwa, kufamba kwainetsa and stuff. Ndobva ndafunga kuti ndakufana kudini kuupgrade kuenda kuchikoro. Ndafunga kuupgrade kuenda kuchikoro ndobva ndatsvaga nzvimbo kunoku ndobva ndaishaya ndikati nothing is going to stop me from going to school. Ndobva ndaaplya kuZimbabwe kwakuwana nzvimbo paGreat Zimbabwe University. Ndawana nzvimbo paGreat Zimbabwe University. Ipapo madhezi acho vachiri kuziva bhadzi raita 2.5 kuenda kuZimbabwe. Ndopa paiti mukasvika pabhodha powanzi bhodha rakavharwa because of COVID. Saka taifanira kuenda nekurwizi kuya kuukoko ndokwataienda nako. Ndikati inini chikoro ndiri kuda kuenda kuchikoro. Kwakuchiudza mufundisi ndafunga kuenda kuchikoro kati it's a good idea. Enda kuchikoro. Ndaenda kuchikoro paya ndatoapply. Ndaenda pekutanga. Ndanyatsa kuona kuti kaka life kekupinda nemusango akakaka akasi right. Especially uri munhu anonga ine passport. Wopinda nemusango mombomiswa nemasoja, mombodii, tombohwandiswa muzvimagwenzi, mombonzi mhanya yapo unonga wakabeya wakatakura mazibhegi. Ndikati panapa ndoita sei? Kwakuchitaura paya. Then the other day ndaida kuenda for my exams. Ndobva ndati pastor ndinofunga zvekuenda nendege. Kwakuri kungotaurawo hangu. I think I'm one of the person aenda nezvinyaya zvisina musoro kuna mufundisi. Kati mufundisi ndinofunga kuenda nendege. Vakati yes, it's possible. Ndikatanga kutoseka ndikati mufundisi vaya vatanga. Zvikanzi indege suto ndo madhezi acho ndopaiti kuflya papasina challenge yekuflya paroad ndopaidini painetsa. Zvikanzi it's fine, you can go. Kwakutotarisa matickets paya kwakutonoti zvinhu izvi zvitori affordable izvi ukanyatsa kudini kuzvitarisisa paya. Kwakutotenga ticket paya. I was the first person kumhuri kwamadhimba kukwira ndege. Izvozvo ndinotenda Mwari. I know to some it's not a miracle, but to me it's one of the biggest miracles that happened in my life. And ndinotenda Mwari nazvo zvokuti ndakazoti ndakuudza mama kuti mama I'm coming to Zimbabwe. Asi ndiri kudini ndiri kukwira ndege nemama akati handisonyatsonzwisa zvautaura dai waita zvekufona ndazwa uchitaura nevoice rako. Ndikati ndiri kutokwira ndiri kuuya nendege kuZimbabwe. Vakati mari yekukwira ndege uri kuiwanepi muCovid munomu? Ndikati mama hamuzivi zviri kuchechi kwedu. Saka inini mufundisi mama ndoda kukutendai. Pazvaitawa namai vakundai, sorry ndakangana senemi. Vachiti ndakatanga kupinda panapa. Ini ndofunga kuti ndakauya panapa ndichangopedza form 4 kani ndikade ndiri munhu mukuru chaiye, but I thank God nepavakazondiunza pacho ipapapo ndandakura. Izvozvizvi apa ndaienda kuchikoro. Kuchikoro you need to pay fees. Uchazoda kutsvaga accommodation because ndandisina kana hama yagara mumasvingo kana chinchada kutsvaga accommodation. Wapedza wobhururuka nendege. You know, it's something chekuti kumba kwedu tazozvitaura kumba tazoshiya mugroup. One of my brothers akati rumbidzai now ndege yakukwirika. Tese takukwira ndege. And as I speak now, almost half of my family members ndege tinokwira kuenda nekudzoka. Saka ndoda kungotenda Mwari kuti vamwe zvinonga zvisi kunga zviri nyore kunga zviri diyo vati ndege yakachipa, but to some iko kutongosvikawo paairport kutongofambawo paairport. Ende chakanakira kundege hamutukwi fanike zvinoitwa mabhasi ekunzi mbuya chakati wambobvutirwa bhegi. Hakuna, unosvika unongochimhoreswa wanzi tokumbirawo passport yenyu, alright, uchipinda mundege pepe wotomhoreswa. You know, it's something chekuti it's a blessing that we can underrate kuti zvinhu hazvisi asi inyasha dzaMwari. Right now I'm studying again. And I make sure kuti pese pandiri kuenda kuZimbabwe bhazi rakutondiremera ndinongoti arega ndingobhururuka ndingoenda. Saka inyasha dzandiri kuona. Even ndaiseka one day mama wangu achiti izvoni ainini kana kunzi kuzouya South Africa ndifi ndakakwira bhazi ndinouya nendege. Ukaisa kuona kuti ndege inokwirika. Saka ndiri kuti utilize nyasha dzepanzvimbo. Kana ukapuhwa mukana usaurambe. Ini mama nababa ndoda kukutendai because kwandakabvaka nepandava izvozvizvika inyasha dzaMwari. Zvoti pamwe pacho ndoti ndikadzokera kumba unofunga kuti rumbidzai watinoziva, rumbidzai wekumadhimba, baba madhimba wekumadhimba watinoziva, inyasha dzaMwari. Saka zvinhu zvekuti unofunga kuti izvozvi zvikonyetso svika pamba unyetso kuti unoti
zvinhu zvatochinja nekuda kwenyasha. Weduwe kana kunzi ukapuwa mukana mushandisi. Baba namai mufundisi vari panapa, they are here for us. Ene chakanakira pastor, ini hangu ndichikura kuZimbabwe. Ndakaberekerwa muFM. Ndakakura ndichibelieve kuti the only people vanotaura nemapastors ma-elders nevana vema-elders. So I would shun away kuti izvi havisi zvedu izvi ndezvevana vema-elders, vana vema-leaders, vana vemachii. But pandakazouya kunoko, I still remember ndichitanga kuuya kunoko. I think pastor wakanzwa nezvangu. Then wakandifonera vakati, rumbidzai ndazwa kuti muSouth Africa. Ndikati nditaura nani? Zvanzwa usizvi kuti utaura nani, una namba dzangu. Ndikati handitozivi pangu ndogononga ndichitaura nembavha ndisizvi kuti utaura nani. Apa ndotaura napastor. So to me it was something new kuti munhu amufundisi ukufanira kutodi. So ndoda kutenda Mwari. Izvozvi pandirika dzimwe nyasha dzinotyisa dzekuti if you are to go back with me kwamutare. I still remember ndaisangana nemamwe maclassmates angu achibvunza kuti rumbidzai chii chakaitika chii. Saka sometimes muchizona ndichizoposta hangu mafotos ndiri paairport ka ndoziva kwandakabviswa naMwari, because uku kwandakabva uku hakusi right. And ndoda kungotenda Mwari. Saka ndingoda kungoti chii yangu point yangu yanga irisvika pekuti izvoni 7 December akusvika. Vanoda havo itai, asi vasingadiwo muchafa musina kukwira ndege. Ini ndinogara ndichingokwira ndege maita basa. Hallelujah. Tinotenda vose vawana zvokuita mumba maMwari. Amen. Regai ndizivewo kuti pane vatangawo kupinda nesu here nhasi kekutanga. Do we have visitors in the house? Can you just show by raising your hand? Kana varipo vatanga kupinda nesu zuva ranhasi, tionewo nekusumudza mavoko pamuri. Ndiri kuona ruoko apo. Vakaita sevavo ndichakumbira kuti maashasi muvabatsire vauye kuno kumberi. Ndichakumbirawo vakaita sevavo vauye kuno kumberi. Avo vakasumudza ruoko ndichakumbirawo muuye kuno kumberi, mutore chimwe chinhano chekuuya kuno kumberi. Tikukwazisei the roadport way. Amen. Welcome, welcome. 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 Hallelujah. Do we all understand Shona? You all hear Shona? Tinotenda. Zvanaka zvabva zvanaka. Shandisa rurimi rwamai. Amen. Saka ini ndichakuzivisai kuti ndine ani nekwandinogara nezvese about me. Imiwo muzozvizivisa kukereke. Muchipa mukana kuti muzivise kuti muri ani. Kana muri mukomana munotiwa muri mukomana, muri mai kana sisi kana baba. Ini ndinonzi baba Sanyamawe. Ndinogarawo muno muroadport. Kumba kwamai Sanyamawe vakagara apa. Amen. Ndinopindira pachechi ino pasi pababa namama mufundisi George vakagara apa. Amen. Saka ndichada kuti muzvizivisewo nomuti iwoyo kuti mabva kupi, makokwa here kana makokwa motiudza kuti makokwa nani, kana makaona pasocial media motiudza kuti makaonawo pasocial media. Chingotiziisa nekwamunogara. Amen. Amen. Ndonzi Denzel ndakakokwa na Mai Kamba na Bakamba. Ndo fellowship ku United Fellowship International Revival Ministries UFM Cosmos City. And yeah. Amen. Amen. Ndoto Confidence Kamba dogara ku Extension 5 Cosmos City. Ndakokwa na Mai Kamba na Baba Kamba. Amen. Ndinonzi Sister Lina, ndinogara kuMayfair. Ndauyawo kuzonamata nemi nhasi. Ndakokwawo nasisi Maibanda. Mapepa makapiwayo rimwe racho rinotaura nezvekereke ino kwatiri kubva nekwatiri kuenda nepatiri kezvino izvi.
saka munozonoriverenga kana mava kumba pamawana mukana wekuzorora. Asi rimwe racho tichakumbira kuti mufile information about yourself. Pane zviripo zvakanyorwa ipapo. Nekufamba kwevhiki uchazoreceiva ifone call kubva kuno kuchechi, kubva kuna secretary vanenge vachida kungozoziva kuti makakomborerwa zvakadii mukereke ino, uye vachingotaura nemi kuti vazive zvakanyanya pamusoro pekereke ino. Panopera service inoi, secretary vachazodawo kusangana nemi pakona apo pakagara vana baba vari kukona uko pakanyorwa kunzi connecting lounge. Saka ndichakumbira kuti panopera service muendewo pakona ipapo munosangana nasecretary, vachange vaine zvokutaura nemi kubva kuna mufundisi ipapo. Saka ndichakumbira kuti mugosangana navo panopera service. Amen. Ngativaomberere maoko vachitora nzvimbo dzavo, mungatora nzvimbo dzenyu. Haleluya, haleluya. Regai nditorewo nguva ino kudaidza profesa vauye nezviziviso. Asi panopedza profesa ndichakumbira mai mugando vabve vavajoina. Amen. Thank you so much. Amen, amen. Regai tiomberere mhuri yekwasanyamawe iri kutityaira zvakanaka nai. Aiwa tinotenda Mwari. Ndakuda kutotemutwawo kuti ndimama wangu. Haleluya. Regai ndipo ruremekedzo rwangu kuna mufundisi namama. Uyezve regai tipanane zviziviso zvezuva ranhasi tingoitirwa zvakanaka. Tinotenda nematestimony. Sister Rumbi, I testify that ndakakuonai murimo mundege. Mwari vachitiitira zvakanaka. Unoziva wakangosangana nemunhu wekuchechi kwako mundege, pane zvazvinongoita. Ndine musi wandakasangana nawagondwe kuairport kuLilongwe. It was just something else. Kungoonana nemunhu wekuchechi panzvimbo dzakadaro hamene zvazvinongoita. Tinongotenda Mwari nai inyasha dzepanzvimbo idzodzo. Amen. Regai tipanane zviziviso zvedu zvezuva ranhasi. Zvakamira zvakadai izvi. Zvekutanga zviri kubva kumadzimai. Madzimai vari kutengesawo mathemed t-shirts ari kuita 150 rands rimwe chete for maadults. Kana ari evana ari kuita 100 rands rimwe chete t-shirt imwe chete. And vane mahymnbooks ari kuita 50 rands. Vanomada or vanoda kutenga hanzi muone Sister Joyce. Musi weSaturday chiziso chechipiri 1 November kune end of year function kana kuti Christmas party or Christmas day. Ipo pano pachechi yemadzimai. There will be gift exchanges and fun activities anenge achiitwa pano. Dress code yacho hanzi kuine ma-striped top denim bottom. Pane chirungu chada kumbondirasisa ndikati ndiri kuverenga zvakanaka here. Ndati ma-stripped top. Ndobva ndazoti aiwa ndinofanira kuverenga nechiamerican ma-striped top. Hallelujah. Because ikaitwa stripped unogona inogona kuzoguma isiri top 9. Amen. Chechitatu chemadzimai muri kuziviswa kuti ma-Thursday fastings enyu they have been suspended until January gore rinouya ra2026. Amen. Amen. Ndinongofarira kuti tichipembera kudaro mangwana sekereke tiri kutsanya. Hallelujah. Tiri kubreka mutsanyi wedu pano pachechi 6 o'clock kusvika 7 p.m. tinenge tiri pano nai tichingotiitira zvakanaka sekereke tinenge tichitsanya. Amen. Chechipiri chiri kubva kukereke chiri kuti vanhu vedu vekusocial welfare vari kuramba vachingotikurudzira kuti tingoenda into the culture and the habit yekungotsvagawo something chekuisa patebho pavo apo kana tichinge tiine chatauya nacho. Haleluya. Ndaudzwawo kuti mama youth leader vari kukumbirawo kuti girls dzese dzekuyouth musare soon after service. Munoda kuonekwa neutungamiriri wenyu, saka kureva kuti muri kusara kumusoro uko muchionana neutungamiriri wenyu. Sekereke tiri kuziviswawo zvakare kuti tine Holy Communion musi wa26 October kureva kuti vanoshanda paaltar mugadzirire. Kereke tinoramba ticheuchidzwa kuti we have got a midweek service ipo pano. Mufundisi vakati vanhu vari kutiitira chirongwa chakanaka. Ndofunga service yesvondo rineri takanga tina Sister Rumbi pano kureva kuti mikana iripo pano kuburikidza nevanhu vaMwari nai
kune dzimwe kereke hautopiwe mukana, but pano tinopiwa mukana. Saka tine midweek service yedu 7 p.m. will be online. Please join and be ministered unto. It's an important thing. Our services, both the English and the Shona, and my Facebook page, Anorana, and my social media platforms, we are encouraged as a church to support whatever activities are happening on those social media platforms. My Facebook, my Instagram, my YouTube, even on TikTok. Stay connected and help to spread the message. Your support certainly will make a difference. Amen. Kereke tiri kuramba tichiuchidzwa zvakare kuti mufundisi vanenge vari pano pachechi chipiri chega chega vanoda kuvaona makasununguka kuuya kubva nenguva dza9 a.m. kusvika na3 p.m. However, kana uri constrained panyaya yenguva, bhuka nguva yauri kuda kuvaona pasloti iyoyo, wouya pano panguva yako, wovaona, woenda kwaunenge uruda kuenda, kana kuti whatever you will be doing panguva iyoyo. Regai tingoyeuchidzanawo zvakare kuti it's not only the Tuesdays that our pastor is available. Our pastor is available any other time of the week. Chinongodiwa chete kungovafonera kana kuita make a booking through his office ipo panapa. Please, you are invited. You are encouraged to invite a friend. You are encouraged to invite a family. You are encouraged to invite anybody to church, your neighbors and colleagues. Let them come here and let them join us for worship. Let's grow together in faith. Bring someone with you this coming Sunday. Chititira zvakanaka. Vaenzi vese ndiri kukumbira kuti soon after service tingosangana just for a very short time apo pakanzi connecting lounge apo zvigotiitira zvakanaka. Sekereke tinoramba ticheuchidzwa kuti tibvise zvipo zvedu nezvegumi. Pano takaitirwa zvakanaka, tine nzira dziri nyore chaizvo kana uine kana uchida kushumira Mwari nekupa kwako uye nezvegumi zvako. Tinobvisa nenzira nhatu. Munogona kuita my electronic fund transfers from your phone or from your computer. You can do my ATM deposits by ATM. You can also come nechipo chako ipo panapa panguva yatinopa offering, or unogona kuenda kumashuroko tine speed points kana kuti swiping machine woitirwa zvakanaka. Mwari vachingokudzwa naye tichivashumira. Regai nditi inini zviziviso zvangu zvaperera pano, but regai ndipinde muchikamu chinotevera ndichidedza madzimai achiita zvinhu zvavo. Hallelujah. Amen and amen. Handizivi kuti uya henyu mama. Amen. Saka ndanzwa kuti kune item iriko yemadzimai kutungamirirwa nechurch board. And zvakangonakawo kuti church board tine madzimai ariko. Inini chandura kungotaura chete ndechekungoti akomana zvakangokosha kukura wobva waita vanokurangaridza kuti uri kukura zvakanaka. Amen. Tinoda kutenda mama kuneso vamwe takazoita happy birthday kuma 10 dzeusiku, but tinotenda kuti ranga richingori musi wa10. But tinotenda Mwari nekuvapo kwenyu ipo pano pakereke, nekuvapo kwenyu for each and every other thing zvamunotiitira. Kunesu vamwe nekuda kwatakakurira we might not express it clearly. Nekuda kwokuti hatina kumbokura tichimbozwa kuti kune mabirthday. Zitori nyasha nai. Joshua. Mai vangu vakachema this June vaitirwa ka celebration ke birthday because kumashure uko kwakusina history yekuti kwakuine zvakadaro. Hallelujah. Ndikuona kunge pane zviri kuitika panapa. Regai ndipe mai mugando mukana ndirege kuramba ndichitaura. Vamwe tine zvipo zvokutaura, tikasataura tinorwara. Regai tingotenda Mwari. Amen. Thank you. Ngativaombere pasi vachinogara pasi. PaBirthday nepamuchato vanhu tinosmaila. Ngatimbosumukai vanhu wetimboimba makorokoto kuna mama vedu. Praise and worship. 2 minutes ne. Makorokoto ndiwo makorokoto. Makorokoto ndiwo makorokoto. Makorokoto, makorokoto, makorokoto,
makorokoto, makorokoto, makorokoto, makorokoto, ndiwo makorokoto, makorokoto, ndiwo makorokoto, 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 makorokoto. Yes, tinoti makorokoto kuna mama vedu. And also ngatimboimba itese vanhu hamusi kufara though. Hapana kavibe birthday. Vanhu hamusi kufara, ngatifarirei mama vedu. Ngatiimbei happy birthday. You have done it. Thank you. So ngatimboimba happy timboni mufaro tichigadzirira ground vachigadzirira handiti timboimbawo happy birthday tuna mama yedu chili day. Happy birthday to you. Where is Sunday school? Where is our dear friend Sunday school? Hi. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yo, happy birthday to you, Mama. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Mama. Happy birthday to you. Thank you so much. Thank you so much. Nguva ino nokuzara kwaidaisiya ladies. Saka zvachaita tichauya as usual. Vachatanga ne-ladies department, ne-ladies board. Tozoteverwa ne... Oh, Sunday school yatouya. Saka tatochinja. Vanga variko kupedzisira but vakuta kutanga. Hanzi vemberi. Saka ngavauye zvavo, ngavatotanga kutouya zvavo. Then after Sunday school, ladies mouya. Ngatiomberere vana vedu vachiuya. Muchanzwa the way vanoimba. Ngativaomberere. Do you know what we are doing? We are singing happy birthday to Mama.
Thank you so much. Last time I was in because vanga vaidya cake. At least matanga nditi you can go. Kana muda kudzoka munhu wadzoka kupedzisira nditi. So nguva ino nokuzara kwaidaisira ladies. After ladies, the Jirichi family mogana kugadzirira nditi after panongopedza ladies, the Jirichi family gara makagadzirira. Nguva ino madzimai, this is your time. Muzita ra Jesu. Hallelujah! Hallelujah! Kana uchingoziva kuti uri amai, tinokumbira kuti timboya kumberi timbofarira mama vedu. Ndichifano kuimbirai zvangu muchiuya henyu. Happy birthday to you. Happy birthday, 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 happy birthday to you. Happy birthday. Nzvimbo iripo apa madzimai. Hakusisina nzvimbo yaimira. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tombo kururawo mabhaji. Yes. Mururu kumatenga, mururu kumatenga, mururu kumatenga, mururu kumatenga. Bana mai mururu we. Bana mai mururu we. Oh toiba, toiba, toiba. Oh kumate, bana mai mururu we. Bana mai mururu we. Ah toiba, toiba, toiba. Oh kumate, wana mururu we. Bana mai mururu we. Oh toiba, toiba, toiba. Kumate, ananayotiwa. Happy
10 minutes. Mboitai kamwe 1 kekupesera. Tokutendai Jesu munoshamisa munoita minana nezviratidzo. Mwari tokutendai Baba munoshamisa munoita minana nezviratidzo. Tazviona munoita minana munoita minana munoita minana nezviratidzo. Tazviona munoita minana munoita minana munoita minana. Mwari ava vanoita minana vanoita minana vanoita minana. Tarirai vanoita minana vanoita minana vanoita minana. Farira Jesu. Andena yo mberi yechione. Maita basa madzimai. Ndisiri nguva yekunana gogo Shakata. Semadzimai tine mufaro watinawo. Ini ndichikura I didn't know that there is authority in being quiet and or being silent. That's one thing chandakadzidza kuna mama. Mukunyarara kwawo one authority wainayo. One command wanokupa nyange wakanyarara. Saka nhasi tiri kucelebrate tikuti happy birthday mama. Tisu semadzimai tinokudai. Tinoshuwira kuti dai tichigona zvamunoita kungonyarara. It can take us far muupenyu hwedu. Asi kudzidza kwatiri kuita tikuita tichikopa manotsi. Tichidzidza, tichikura. One day tichasvikawo pamuri ipapo. Takungogona kunyarara nyangwe mudzimba dzedu. Nyangwe nokumabasa. Nyangwe mwana akaita zvakaipa. Tingogone kungoita kamwe ka authority katinenge tinako but takanyarara tisingaite ruzha. Tichitaura zviri soft. Zvisina voice rakanyanya kukwira but uchiita command. Ndio chinhu chandakadzidza. Mama tinoti happy birthday. Tinongokutendai nerudo rwenyu. Happy birthday mama. Tine kachipo kedu katinako semadzimai. Katingoti muchibva pano. It's just an appreciation. It's not worth anything zvamunotiitira mukati muupenyu hwedu. You have transformed us from where we were to what we are today. From our dressing, from our mindset, everything, to our prayer lifestyle, we have changed us. Tinongokutendai, we say happy birthday. Mwari wako wanzei makore mazhinji. Azere nomari nerudo rwakawanda. Tinokutendai. Hallelujah, hallelujah. I know tinowanzotanga necutting handiti.
but nhasi tatichinje mbichana because tikakata vanhu vakadya havadi zvokutamba. Ngatiomberere the Jewish family. The Jewish family, vari kuuya, ngativaombererei. Saka tikapedza nemadepartments ese handitika tapa zvipo tozokata keki. Pakanaka handiti? Zvakanaka handitika? Hallelujah. Hallelujah. Nhasi ndauya ndakamiririra baba vekwaJirichi. Saka tine kachipo katinoda kutipe amai wedu wekuchechi zvakare vari amai vepanyama. Saka ndauya nechikomba chacho chinogona kunozvidza. Regai ndichitambidze. Ngativaomberere vachinogara pasi. Right now, church board, after church board means mogadzirira handitika. Church board, ngativaomberere vachiuya. Aiwa, church board hatingangopa kachipo tisina kumbotanga tatamba. Kereke yese ngatimbosumukai tiwane patinofara nekupemberera muzita raJesu. Tisimudzirei muri zvenyu ikoko. Praise team, tibatsirei tingosvika patinofarira mama vedu. Mai wedu vanongotikomborera mai Vana baba nana mai vekudare uyai. Vanongotikomborera. Mama Jirichi munongotikomborera mai we. Mama Jirichi vanongotikomborera mai we. Mama Jirichi vanongotikomborera mai we. Muzita raJesu, haleluya. Mangwanani ano mufaro wangu ndakamirira church board, ndakamirira kereke large. Regai ningoti sekereke takakomborerwa. I'm sure mumwe nemumwe anopinda pano tinobvumirana kuburikidza namama vepano takaitirwa zvakanaka sekereke, takaitirwa zvakanaka sedzimhuri. Saka mangwanani ano tirungoti mama, Mwari ngaaramba achikufudzai mberi pamunomira nekereke, pamunomira nemuranda waMwari, kuti basa raMwari rienderere mberi nechipo chedu. Kana tangobva pano, endai munoita zvamunoita muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Yava nguva yana tate ndate vana baba. Haleluya. Ndakanjifunga kusimudza vana baba vose, but hey, vamwe vauya vakatamba, vamwe vauya vakatamba zvakare. Amen. Isu sana baba mama toda kutenda nekutichengetera baba vedu, nekutichengetera mendo wedu, uye baba vanotitaririra sana baba, vanotirayira, vanotiitira zvakanaka nokutinamatira. Taunganidzawo zvataunganidza sana baba. Toda kungoti mungonowanawo zvamunoita panopera sevhisi yanhasi muina baba vedu muzita nemuropa raJesu. Amen.
Thank you. Ushering, after ushering, share praise. Ushering, ngativaombere maoko vachiuya. Mama, say ushering department. Tinofara chaizvo ende tinokudai. Nokuti kuti tivepo, kuti timire muimba ino, ndimi munenge muchita kuti zviye zvinofamba zvakanaka. Kuti munhu wese aive anopinda muno akasungunuka, baba vachita zvavanoita, hunge mai vakadi vakafara mukati memba. Saka se-ushering department, taunganidza chipo chedu ichi papa ichi mama. Wanai zvamungaita nazvo, mune vanhu vari momo mama, mu-envelope momo. Speak a word about their lives. They sacrifice a lot, something. So, mama, zuva renyira makazvarwa, tinoziva kuti kana Mwari vanokurangarirai zvakanyanya. Saka mukataura manzwi pavanhu vari mu-envelope momo, zvinotiita zvakanaka. Ushering, tinokutendai. Sumukai ushering muonekwe. Sumukai ushering muonekwe. Chivarira mama, zuva ravo kudai. Mama, ivai nezuva rakanaka. Thank you. Ngatiomberere ma-ushers edu. Praise team, after praise team, cleaning, after cleaning, hozdeko muchigadzira. Praise. Kochigaishe mari ichi achiri kupizvi. Muzita raJesu, amen. Nguva yakanaka, mama vanonditira zvakanaka. Senangu, setumai yangu kapoka ita ka problem. Bichana hauchamhanyire kuna mudhara ka. Unotangirana kuna moms. To moms ikonditsunyirayo ka. Vanonditira zvakanaka mama. Muzita raJesu, amen. Nechipo chedu ichi as praise. Tinoti mama, endai munodya asi musasiya mudhara wangu. Hallelujah. Cleaning. After cleaning deco, ngatiomberere cleaning chiuya. Ngativaomberere vachiuya. Ngatirambe tichiomberera vachingouya chete kusvika vasvika. Deco muchigadzirira and then masingles muchigadzirira as well. Hallelujah. Isu se-cleaning department inoti happy birthday mama. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakuchengetei. Isu se-cleaning department tinofara nokuti kana tichitsvaira pati tichitotarisira kwamuri kuti mama vedu, tikutsvaira imba yedu namama vedu, tinofara nechipo chedu chatiinacho toti endai munomwa drink nemazita acho arimo mukati. Thank you. Osteko, ngativaomberere vachiuya. Kusvika vasvika. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Deko oye. Deko oye. Tauya pano nechipo chedu se-host Deko. Tichiti happy birthday mama. Being sweet as always. Grow old. Muone vana vevasukuru venyu. Hallelujah. Singles, after singles, catering muchigadzirira, after catering, media team muchigadzirira. Ngatiomberere singles, vanomhanya muri kuona. Hallelujah. My river. Matikudi izve uyai. Come my river. Uyai my river. Uya daughter tibatsira. Abandi mama vedu. Yes. Abandi mama vedu. Yes. Tinovada mama. Tinovada. Abandi mama vedu. Mama. Abandi mama vedu. Mama. Aye mami. Mama. Hallelujah. Amen. Singuzwaye. Singuzwaye. Isusu se singles department. We love you, Mama. We say happy birthday to you. We love you so much. Our lovely mom, our sweet mom. Vanotitira zvakanaka. Mama vanogona handisiuti ndingatsanangure ndichiti chii, but we love you so much. Nechipo chedu ichi mama. Musazosiya dedi sezvataurwa nepraise. Ngativaomberere maoko. Mailifa next time. Ngatite mari yeSouth
so that tichimba pamwe tichigona masayo acho handiti catering. Hallelujah church. Ini ndakamirawo mutsoka dzalida wedu wecatering kudongoti happy birthday mama. Munotiitira zvakanaka. Thank you so much for the advice. Thank you nemidziyo yenyu yatinomboshandisa for free. We thank you. Happy birthday. Media team, after media team, North of Ondekas. Ngatiomberere vana vedu vachiuya vemedia team. Hallelujah church. Suite media tane chipo chedu. Takuzopa mama nokuti tinofara tiri mumedia. Tinoita zvakanaka. Zvinogonerwa. Hatungoti thank you. Happy birthday kuna mama. You know, when it comes to media inyanya kutaura munoziva. Inongoita pazvivhindikiti. Vanongoratidza chete. Thank you so much. North of Ondekas, after North of Ondekas, ana mabhera gadzirirai, then youth muchigadzira as well. Amen. Amen. North of Ondekas oye. North of Ondekas oye. Ngatimbosimuka itoti mama, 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 mama. Muzita ra Jesu. Amen. Isusu seNorth of Ondekas tinokudai mama. Munotiitira zvakanaka. Tinoti happy birthday. Muitire zvakanaka. Mwari vakuchengetei makore akawanda. Endai munodya mari yedu nababa. Ana mabhera, after mabhera, youth, then teens, then topedziwa ne security. So ana mabhera. Hallelujah church, tadzoka zvakare. Takamirira boka rana mabhera, ma-personal assistants evafundisi. Tinoda kungoti mama happy birthday. Tine kachipo keduwo. Hallelujah. Indakamirira ma-lady bearers, not vana ama lady bearers vamama. Tirikuti happy birthday mama. Today we are not only celebrating your birthday, but we are celebrating the anointing upon you. We are celebrating the grace. We are celebrating you, the woman of valor, the great woman of valor that leads us each and every day. I say to you, mama, may the oil that flows from your head flow and never run dry, forever and ever. Amen. Thank you so much. Youth. I was, youth yakuya chaizvo. Ameni. Rega ndinyatsozvisa paside. Tisange tatara chipo chedu chekutanga. Saka mama chipo chedu chekutanga ndechoti ana mukoma vati ndikudze kuti December uyu panokwanisa kuita. Amen. Ameni. Tinongotenda Mwari nebirthday ramama. We love you mama. We appreciate you zvamunotiitira muupenyu hwedu, the lessons that you teach us and the patience that you have towards us. Amen. Nechipo chedu chechitu. Kwanza kuwapa chipo chedu. Saka mungogadzirira pamari iyoyo mungu tongoita ka mungu madrezi nemasutu muna December. Thank you. Thank you so much. Ngativaombere maoko vana vedu veyouth. Teens, simukai, teens, ma-teenagers,
An inspiration to both the girls and the boys, and we just want to thank you for everything. Amen, church. Oh, Mama, we just want to say thank you for everything, the advice you give us, and all our meetings. You are a pillar that holds us, and we just thank you for being ever present. Thank you. Ngatiomberere vachinogara pasi vana vedu. Security. Ngatiomberere kusvika vasvika. Copy, Bamakanda. Get one. Pastor's gate, Papa's gate, Calv's gate. Atimbosumuka titambire Mwari, tichifarira birthday ra mama. Tarisa uone ruoko rwa Mwari. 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 Tarisa iwe. Tarisa iwe. Tarisa iwe. Tarisa iwe. Tarisa iwe. Tarisa iwe. Tarisa uone ruoko rwa Mwari. Tarisa uone ruoko rwa Mwari. Tarisa uone ruoko rwa Mwari. Tarisa iwe. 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 Kutamba ninotamba. Kutambira Mwari. Kutamba ninotamba. Kutambira Mwari. Kutamba ninotamba. Kutambira Mwari. Kuimba ninoimba. Kuimbira Mwari. Hallelujah. Nansi mama waita like hysteric panapa. Was security atanga kubhadhara mama chipo zuva ranhasi. Hatisati tambobhadharira vamwe, but mama tatanga kuvabhadharira nebzita raJesu. Tinokutendai motikari dzenyu dzakachengeteka nemiwo zvakare Mwari wachititungamira. Hapana chinoitika pano parunda post tiripo. Tinotenda. Mazvitsa. Maita basa ngativaomberere vachinogara pasi. English service, sorry henyu. Zvinongowanikwa. English service, pana vamwe here kana pana vamwe varipo, just let me know. Ngatipe nguva ino kuvarudzi vechirungu. Hallelujah. Vafarire vana vamama chaivo. Because tisu tinogara namama every Sunday. Hallelujah. Ndibatsirei kudaidza our praise team. Ndo team yandinotemba chaivo. Hallelujah.
Since we are the last ones, we just have to bring the vibe to the house. Amen. And this team in the way temper. Hallelujah. Even mfundisi team yedu tinaitemba. Hallelujah. So reka timbo hapa nguo atsata pachipo chedu kunama. Amen, church. Motimo alite. Ayo matata. Motimo alite. Ayo matata. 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 Ukolo lami ngonyuka nalo. Ukolo lami nolunga nalo ngilunga. Benge sana ngiyogena nalo. Ekhaya ezulu. Ukolo lami ngonyuka nalo. Ukolo lami nolunga nalo ngilunga. Benge sana ngiyogena nalo. Ekhaya ezulu. Ukolo lami nolunga nalo ngilunga. Benge sana ngiyogena nalo. Ekhaya ezulu. Ayo matata. Ayo matata. Ayo olivo alite. Ayo matata. Ayo matata. Ayo olivo alite. Ayo olivo alite. Hallelujah. Hallelujah. Ngatuomberere kwa edu chigara pasi. Amen. Chekupedzisira chandoda kutaura ndechekuti mama tangaine iyi. Thank you so much. Maita basa zvikuru. Ndichitenda munhu wese ane chaaita. Munhu wese expressa mufaro wake handiti. Vamwe vauya vakatiratidza zverege, vamwe vauya vakaimba, vamwe vauya vakaita zvavaita, tikandonzwa masecrets emayouth kuti December there's something. Saka tinotenda Mwari, tichitenda zvamaita vanhu vaMwari. Yava nguva imwe yatatakamira yekudya handiti. Tikati fare tobva tadii, tobva tadya. Asi panopera church, munhu wese ari kuwana cake handiti. Saka dhoo iri rinenge rakavhurika nedhoo iri rinenge rakavhurika. Saka usabuda usina chawakabata handiti ka. Yanguva yatakanyatsomirira chaizvo. Apa ndinodawo secretary. Munonyatsouzvigona. Zvandanzi ndinogona ndiri kutofunga kuti ndezvei. Asi chiregai ndichiri kufunga kudaro. Regai ndidedze vari kufanira kucheka keke. Zvitiitire zvakanaka. Ari kubatsira ndiva. Onde mama. Mama nadedi anzi uyai. Ndiri kutsanya.
zikeke ngarichekwe zikeke racho izochengorera sekuti ngarichekwe zingurida sekuti ngarichekwe ngarichekwe zikeke ngarichekwe zikeke racho ngarichekwe. Aiwa, baba vanobvunza kutesta. Maripa okay handiti? Saka ndizvozvo. Saka mama pane vari kuti handitizowa kuti wacho ndeyekuti chii. Vari kumbotesta. Hallelujah. Amen and amen. Aiwa tinotenda Mwari, ngatimboombererai maoko zvakare tichingoti happy birthday kuna mama. Hallelujah. Hey, hey. Oh, hey. Thank you so much. Mogona ugara English. Sekuru na gogo. Sekuru na gogo. Sekuru na gogo. Wese wachazochata kana matadza unombotidedza kuseri, mazvinzwa here? Before musati machata tidedzei tikuratidzei kuti zvinoitwa sei. All eyes kupupita handiti ka? Mayuthi, muri kuona here? Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Keki mukuendesa yenyu. Panguva ino ndichangozira secretary. MC wanhasi handiti. Ngativaombere maoko. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tambodya zvepanyama nhai. Kezvo taakuchida kudya zvomweya. Hallelujah. Tadya zvepanyama ikezvo takuda kudya zvechi zvepamweya. Ndoda kutendawo Mwari nemhuri yaakandipa. Ndine mudzimaiwo nevana vaviri nhai. Maisanyamahwe vari pavapa nevana vedu vaviri. Wekutanga anonzi Kupa Kwashe, wechipiri anonzi Tasvitswa Nashe. Saka ndokumbirawo mundibatsire kugamuchira mhuri yangu muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Aiwa, nguva yatanga takamirira yasvika. Tose takasimuka. Ngatikamuchirei baba vachiuya, vachizotora nzvimbo yavo. Zvatanga takamirira zvatavinga muzuva ranhasi. Nguva yacho yakwana. Muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Regai tende Mwari masikati ano oro mangwanani ano nezita raJesu. Nditi makorokoto kuna maimfundisi nekusvikawo ku4th floor. It's not easy, inyasha. It's not was everyone who managed to get there. Mwari vachitibatsira ndigotenda kereke yose nema-birthday messages akapinda, and all the love that we received and the care that you have sent to us. We do not take it for granted. We see the love, and that love keeps us going. Makambo zvibvunza here kuti when a pastor is half burdened, who do they talk to?
it's always a pleasure to minister along people and to see you many as you are when there is something that needs money. Because majority of us, pakangotaurwa rand, we shun away. To here I say, makorokoto, I'm almost getting to half of the age that I got here with. Nadarika. Then I've got 2 in 1. The guy did also happy birthday to Mama Pure. Just wave wherever you are. You are loved and you are cherished. I always buy, I give you a present on my birthday. I give you a present on your birthday. Hallelujah. Not here, I mean there. Amen and amen. Yes, this time I stand up I'll ask. Hallelujah. Hallelujah. Message yangu inobuda here rega indigweyedza takachamira kudaro ndingoannounce zvisiviso zvandapiwa naprofessor musi wa24 October. For the fun of it, it's a Friday. We want to have a couple's bride dinner just to fellowship as a couple mungotenda Mwari that we have finished the year together. No one is gone. We are a couple. We are just celebrating. If your spouse refuses to go, just ask, are you not happy that the Lord has given us this year together? Amen and amen. So mswat 24 Maneru, muripo wacho I-150 kana usina unongoyotaura kuti ini handina. Andika kana kuti unongoda chibhakera chako uchipinda. Totoziva kuti imimi hamuna muri comrade for today. Totodya iripo toenda kumberi. Chibhakera chinoreva comrade handiti. Yes, unongoya uri comrade kana wakupinda pagedhi kangoona mai mahere unongoda chibhakera chavo mai mahere nawa mahere utoziva kuti ndi comrade. Comrade havabhadhari toll gate. Right. Asi ndotorevesa usazogare kumba nekuti hauna. Rudaport North Cell Group munofanirwa kukumbirwa kusara. Florida Cell Group munofanirwa kusara. Horizon Cell Group tofanirwa kusara. Saka ndokuti Rudaport North topinda mu prayer room. Then Florida toenda mu one of the offices yakavhurwa up, and then imwe yacho Horizon Cell Group tinogona kuenda pa front pe prayer room zvichitiitira zvakanaka muzita raJesu. Amen. Ndoda kuti takamira kudaro tigoverengerwa shoko raMwari muzita raJesu. Hallelujah. Rumbi wakandikutangira kukwira ndege mwanangu. Ini ndakazokwira ndane 30 something ne wakatonditangira ndege. Pamwe pacho unofunga kuti uchitarisa madhara ari muno unofunga kuti wakakwira earlier. Wakatonditangira. Amen and amen. Toda kuverengerwa kubhuku ya Exodus chapter number 2 verse 23 and 24. Jeremiah chapter number 17. Jeremiah chapter number 17 verse 10. Tichaverenga. Zvino makore mazhinji akati apfuura, mambo weIjipita akafa, vaIsraeri vakagomera muutapwa hwavo uye vakachema. Kuchemera rubatsiro rwavo nokuda kwoutapwa hwavo kukakwira kuna Mwari. Mwari akanzwa kugomera kwavo uye akarangarira sungano yake naAbrahama, naIsaka uye naJakobho. During that long period, the king of Egypt died. The Israelites groaned in their slavery and cried out, and their cry for help because of their slavery went up to God. God heard their groaning, and he remembered his covenant with Abraham, with Isaac, and with Jacob. Ini Jehovah ndinonzvera mwoyo uye ndinoedza ndangariro kuti ndipe munhu zvakaringana nemufambiro ake uye zvakafanira mabasa ake. I, the Lord, search the hearts and examine the mind, to reward each person according to their conduct, according to what their deeds deserve. Hallelujah. Watingavane pekugara mupewo chimuti musikana.
I was reflecting regarding Sekuru Jakata's life. One day he danced when we were still at the old venue, and it was my first time to see a grown-up man being excited by the word of God. And I prayed when I left, and I said, God, this man must not depart from my life for the appetite he has for your word. But ndiri kuona kuti pane zvakazoitika kana kuti zvichazoitika zvaakuvamanikidza kurega kuenda. All right, it's day of it's message of another day. Theme yatiri kufamba nayo inoti acts of faith. Hashtag Mwari vanonzwa. A God that hears. Mwari vanonzwa pfungwa dzedu. God hears our thoughts. Uye Mwari vanonzwa izwi redu. Also hears our words. Kana tichitaura tinonzikwa in 2 dimensions. If we are speaking, we are heard in 2 dimensions. The first dimension vanhu vakatitenderedza. Dimension yekutanga is the people surrounding us. The second dimension ndimwari. The second dimension is God. Kana ukataura, if you speak, Mwari vanokunzwa. God will hear you. Asi vanhu vanogona kukunzwa. But people can hear you, or vanogona kutadza kukunzwa. Or they can fail to hear you. Kunzwa kwandiri kutaura hakusi kwekuinterpreta aiwa. The hearing that I'm talking about is not about interpretation. Kutaura kutonzwa chaiko. I'm talking about hearing. Kuti kana ukataura pana anokunzwa. That if you speak, someone will hear you. Even uri wega, even if you are alone, someone can hear you. Mwari pavakasika munhu, God, when he created a human being, havana kufuratira. he did not give his back. Vanonzwa. He hears. Mwari vanonzwa. God hears. Saka kana uchitaura nemunhu muri vaviri. So if we are talking to someone in this, the two of you, uri kutaura nemunhu iyeye. we are talking to that person. Uye uri kutaura naMwari. We are also talking to God. Nekuti hakuna vanhu two. Because there are not two people vanotaura pasina witness. who can speak without a witness. Nekuti pese pane munhu. Because wherever there is a person, pana Mwari. there is God. Even ukaenda pasi pemvura. Even if you go under the waters, Mwari vanokunzwa. God will hear you. Ndoda kushandisa one word rinobatanidza mazwi maviri. I want to use one word that joins two Rinoti words. give. That says kupa na forgive. nekuregerera. Mazwi akabatanidzwa. Are two words that are joined. Unogona kuti forgive. You can say kuregerera. Wobva vazoti give. They not kupa. Anowanikwa ipapo. They are found there. Saka kana munhu achipa. So if someone is giving kune mumwe munhu, to another person, pane a witness. There is a witness. Anonzi Mwari. That is called God. Ndopaanoti give and it shall be given unto That's you. when he says give and it shall be given back unto you. Parikunzi give. Parikunzi ipa. Hausi kupa Mwari direct. We are not giving God directly. Uri kupa munhu. We are giving to someone. But pauri kupa munhu. But as you are giving to pane someone, witness pakati there is penyu. a witness among you. Anorewarda the gift. Who is going to reward the gift? Auripirwe nevawapa. You are not rewarded by the one who gives. Unoripirwa nemuridzi weprinciple. We are rewarded by the owner of the principle. Because as you are giving, principle yegiving. The principle of giving yakataurwa naMwari. was said by Kuti God give. that you must Saka give. now when you are giving, you are a man under instruction. Uri kuzadzisa izwi rakataurwa The naMwari. word that was said by God. Wedza wapa mari. Either we give money, uri kupa moyo wako, or you are giving your heart, uri kupa nguva yako, or you are giving your time, uri kupa pfuma, or you are giving your kana wealth. wakupa, As you are giving, uri kureleasa covenant, you are releasing a covenant yekuti uri kupa, that you are nekuti giving, pana akati ipa, because there's someone who but said you must now, give. But auripirwe nemunhu, you are not rewarded by a human being. unoripirwa nemuridzi wezwi, You are rewarded by the owner of the nekuti iye word. anonzwa, Because he hears. wauri kupa The iwewe, one you are giving, akakutenda, when he says kana thank you, kusakutenda, or does not asi appreciate, akataura kuti ipa, but the one who said you must give, anokuripira, will reward. haadi kuti umuudze He kuti doesn't ndapa, want you to tell him that you gave. anonzvera icho nemoyo, He chests the wakarara heart. uchipeposa When in you your are heart, sleeping and you are kuti purposing in your heart ndakuzonopa, that I'm going to give, reason yauri kupira, the reason that you are giving, anoiverenga mumoyo, you read it in your heart. haamirire He malips, doesn't wait asi for the wauri lips. kupa uyu, But the one you are giving,
anoteerera mazwi He listens to the asi words. muridzi But the weprinciple owner of the principle, anobata pakazvakabva he catches where it comes onzwisisa from mwoyo. and he understands the heart. Ndine munhu here mangwanani anaya. Saka Mwari vanodini? So Vanonzwa. God hears. Unoziva pamwe pacho wakagara At some point when you're sitting, unofunga kuti ndombonofukunura mai vangu you kumakuva think here. if I can unduck my mom in the grave, Ndombonofukunura baba vangu kumakuva here. must I take him back Nekuti from the pane grave? nguva yokuti unosvika paunoti Because there's a time when you think, ndatarisa chiso chavo when pamwe if I can see their face, pandiri napapa where I'm passing paisazondiremera kusvika will not pandasvika. burden me to But this Jehovah extent. paari kutora But vabereki when Jesus pauri just in checking the groaning parents, uchiti amai vakaenda pauri kuchema pane uchiti anenge vakaenda. atotanga kare kuverenga There is mwoyo one who's always iye viewing your heart. jeremaya ati anoverenga icho Jeremiah is saying, nepfungwa dzemunhu. he views the heart and the brains. Saka patiri kufamba pepe tichifunga kuti So vanhu as we are havasi moving, kutiona, thinking people are not seeing pane ari us, kukuona. there's one who is seeing There's you. nothing hidden under the Hakuna sun. chakawanzika pasi pezuva. Regai ndiende to the other principle inonzi forgive. Let me go to the principle called forgive. Kana wakunoita chinhu chinonzi Kana forgiveness, wakunoregerera. haisi nyaya yearegerero, It's not the issue of the one who is haisi forgiven. nyaya yeari kukumbira It's not ruregerero, the issue of one who is asking for inyaya forgiveness. yeakati forgive. It's the issue of one who Zvobva said you have to zvanzi forgive. nevadzidzi, Then the disciples say, tidzidzisei kunamata. teach us how to pray. Zvikanzi kana Then he munamata, say, when you are praying, iti baba vedu vari say, our kudenga, Father who art in heaven, tiregererei zvivi zvedu forgive us our sins sekuregerera kwatinoita as we vanotitadzira. forgive those who sin Kureva kuti against the us. moment you forgive, Meaning, paunoregerera, wabuda muatmosphere yevanhu, we have exited from the atmosphere of wapinda people, muatmosphere but the we realm have of the entered into the spirit. atmosphere of And the realm of the that is spirit. kuregerera chinhu chakaoma. And forgiveness is Chinhu difficult. chinonzi forgiveness chakaoma. Forgiveness is difficult. Kunyarara nekuregerera zvinhu tu zvakasiyana. Being quiet and forgiving are two different things. Kunyarara kuti ndaisiya nyaya iyi. Being quiet is saying, I'm leaving this issue. Musounongokanganisa zvanzi makangano. The issue they will remind you Makanganwa here. Gore riya. that year. But when you forgive, But ukaregerera, uchirevesa, when you are meaning it, waregerera munhu. you have forgiven a person. But principle ainzikwe nemunhu. But the principle is not heard by the Inonzikwa person. naMwari, It's heard by God vanonzwa. who hears. Kune munhu here wandokutaura naye. Am I speaking to someone? That's why uchiona kuti giving is a problem. That's why you see Nekuti kupa tiri idambudziko. kupa takatarisa pane vatiri kupa. Because we are giving, looking at the person we are Hatisi giving kupa meso to. edu akadarika watiri kupa. We are not Dai focusing Jesu beyond the one we are akafira giving. vanhu pamuchinjikwa, Jesus, when he died for people at the cross, achitarisa unhu hwevanhu, when you could check on the dai lives of people, asina kuenda he pamuchinjikwa, would not have gone to the but cross. akaenda But he pamuchinjikwa, went to the cross kwete nekuda kwevanhu, not because of people. aifira vanhu, He was dying for people. but akaenda But he pamuchinjikwa went to the cross nekuda kweinstruction because of the yeamutuma. instruction of the Unonzwa one who sent achizotaura him. achiti baba, That's why yes, he's kwacho saying, kwamakandituma, he said, when you sent vanhu me, vacho vandiramba, the people are but rejecting me. haana kuti bvisai muchinjikwa, But he did not say remove the akaramba cross. akautakura, He nekuti carried the cross. kuseri kwevanhu Because kune beyond munhu people, anonzwa. there is someone who hears. God who hears, Mwari vanonzwa. God who hears, Mwari vanonzwa. God Elohim, Mwari vanonzwa. Bhaibheri rovha rati kuna Exodus, pakazofa mambo It's like a king died wevaIjipita, of the Egyptians. vanhu vakaramba vachichema And people were weeping, continued weeping. kusvika Mwari anzwa vanhu. Up until God hears Paari people. kunzwa vanhu As he's Mwari, hearing people, ndo paari kunotaura naMozisi. that's when he's talking to Oti Moses. ndanzwa. And he said, I've heard. God is so explicit, ndanzwa. I've heard. Mwari vanonzwa. God can hear. God can hear you loud and clear. Mwari vanonyatsa kukunzwa zvakanaka. Pauri kutotaura nemunhu wauri kutaura As naye, you're speaking to that person you're mutori speaking to, vatatu kana muri two. you are already three. Chinhu one chandinofarira Mwari One thing that I love about God pakunzwa kwavo, is this hearing. tine matare atinogara We have meetings that we sit, tichirongera vanhu zvakanaka. planning good things for people. Mwari vanonzwa, God hears. vototanga kukuripira nekuda kwezvakanaka And you start zvauri rewarding for the kurongera good that vanhu. you're planning for people. Wakarara uri mumba When you are sleeping in your house, uchiti Mwari ndaakuendesa nherera dzekumba kwedu saying, kuchikoro. God, I'm now sending orphans Mwari to school. vanonzwa murangariro God iwoyo. hears that Pauri mind. kubuda mumba, As we are Mwari exiting from your house, vanotanga kuvhura masuo God starts opening ekuti the doors. chakanaka chawaakuda That this kuita good thing that you're chirege planning to do kufa
must not Chimere. die, but he must grow. Panogarwa matare. As they sit in those Pachida meetings, kuparadzwa vanhu. when the planning to Denga kill you, rinonzwa. the heaven hears. Panotangira idea. As the Ndo idea saka starts. uchiona kuti pamwe pacho unonzvengeswa. That's when you see that Kwete you are nekuti sometimes escaped. wakangwara. Not Aiwa, because you are Mwari clever, akanzwa but God vachironga. had as they were planning. Akanokuprotecta And zvisati he zvaita. protected you Why before it happened. pavakaronga vaifunga kuti vakavhara Because door. when they were planning, they think they were Vakakanganwa closing the kuti door. hakuna chinotaurwa They nemunhu forgot that kana there's nothing that a chinofungwa person can speak, nemunhu or the Mwari man can think vasipo. when God is not there. Ndosaka uchinzwa Balaki naBalaam That's when you hear Balak and Balaam. vachitaurirana As they are zvikanzi discussing, nditukirewo they say, vanhu can you curse those people for me? nditukirewo rudzi Can you urwo curse that nation for me? pakati pavo pasina muIsraeri Among them there's no bati Israel. Mwari vakanzwa God heard. varume vaviri These two men, as they vachirangana were kusvika discussing, vatendera mbongoro up until he allowed kutaura the kuti donkey to speak. iwewe Balaam That you, Balaam, unotiroverei why do you beat Balaam me? akati hausi kuteerera And Balaam ndiri said, "You are not kunotuka vanhu listening. I'm avo going to curse Mwari these people." kwakubuditsa mutuma And God took out an akabata angel munondo holding a sword. vaIsraeri vasipo And the Israelites were not chaitika there. chii What has Mwari happened? vakanzwa God heard. kana taakuvimba namwari As we are uyu trusting in God, tichinamata mwari and we uyu are praying to God, patinoronga as we nekurongonora plan and anenge unplan, achinzwa we will be hearing. akamirira kuripira And you will be vanoronga waiting to zvakanaka reward those who plan good akamirira things. kuprotecta vanorongerwa Waiting to zvakaipa protect those who are nekuti planning good Mwari things against them. vanonzwa Because God hears. Mwari vanonzwa God hears. wakagarirwa dare As they are rekuitirwa planning for you, zvakanaka of Mwari doing good things vanonzwa to you, God wakagarirwa dare As they sit in a rekuitirwa council zvakaipa of Mwari doing bad vanonzwa things, God hears. mukangotanga kufunga Mwari If you vakutonzwa start thinking God is hearing, so the hearing of God kunzwa kwaMwari yakasiyana nekunzwa kwevanhu is different from the when hearing of God people. is hearing Paripo anonga vari achinzwa. kutsvaga principle He's looking for a kuti principle. pane here chandakadyara Is there something that I chinogona seeded kuteerereka that kuti I can ndiripire hear munhu so that I can kana reward this kuti pane person? here chakaipa Is there a bad thing chaakurongerwa munhu uyu that they are kuti planning against this person ndimuchengetedze that I can protect? pane ma-spiritual battles There are spiritual battles physical battles and that we physical fight. battles. mamwe acho tinoafaita palevel yevanhu Some of them we fight them at the level of pamwe people. pacho tinodarika level Some yevanhu of them we exceed the level totanga of people. kutorwa namwari wacho And we start fighting with God. pamwe pacho unenge uchirwa nemunhu kudai Sometimes we'll be fighting with muri a person. palevel yevana You are at the level of vari children kurwa pachavo who are fighting on their baba own. vanogona kusvika woti stop The that father can come and say, Jehovah stop wamira. that. And they Handiti. stop. Kozoita level yekuti mwana akutorwa Then nababa there's vacho a level when a child is The fighting with the level father. kushoko ramwari In the word of inenge God, yablasphemous age it will be a stage blasphemous when you stage. speak words against God Paunotaura Saka mawords patiri anospikisa kutaura naMwari. mazwi. As we are speaking tine words, mazwi ari palevel yedu we have sevanhu. got words that are Tine on our mazwi level. ekuti tinenge taakutorwa nedenga We have got direct. words that we are fighting in the heaven. Kutokweshana nemusharukwa. unoziva rokuti mazwi haafi You know that words don't words die. do not die Mazwi haafi. mazwi vakomana vese vavakakudza kuti I love you ine 13 All those boys that you said, I love you, they they did know. not die. They did not die. ukasaarivhesa uchasangana nawo kudenga If you don't reverse them, you meet them in heaven and they'll be Mazwi- waiting for you. words don't Mazwi haafi. that's why uchizoona kuti bhaibheri rinobva rati be quick to listen Kasika and be very ikunzwa. slow to speak. Mononoka Why kutaura. does God say be slow to Ne speak? Mwari vachiti munonokai kutaura. Usati wataura, That before you talk, you need to understand unofanira kunzwisisa the content of your words. kuti mazwi ako ari kuti chii. Ndanga ndichiverenga kuna Proverbs. I was Regai reading ndiverenge. Proverbs. Ndinorasika pamwe pacho nechida kuticha ndakadzikama. But kana kusi kuarea kwako you go up wako you end up there. Let me read Proverbs. Proverbs chapter number 18 verse 2 says, fools find no pleasure in understanding, but delight in airing their opinions. Fools do not pleasure in understanding, but they delight in airing their opinions. Do you know that 90% of the comments that we do, No, so 90% of my comments we are tinopa. comment out of ignorance? Tinotaura tisingazivi zvatiri kutaura.
pane mazuva ainetsana AFM payakasplita nepakati kuZimbabwe. There are days when AFM splitted. Inini I was a Reverend Chiyangwa Pese. Nandiri munhu waReverend Chiyangwa. Ndakavanzwa vachiparidza. I heard him preaching. Ndakavanzwa inini vachitaurira bofu nemunhu akafa kuti nezita raJesu muka. Chiona munhu achiti fakanya so nemeso kwete kuudzwa. Saka pazvakatanga kuitika. So when it started happening, I started standing ndikati no. The Ndakamira other part ndikaramba. ndivana Satan. They said the other part are devils. Zvazvokuti ndaitofunga kuti musi wandinowaona toda kutombopindana maoko. I said the other day Kune we need vanhu vari to kufaradza fight. chechi. By default, not by planning. Vananosangana the leadership of the other side. Vakasangana noutungamiri werimwe side. President aenda parufu rwamufundisi, rwababa wamufundisi. Tagara pasi tataura. We sat and we discussed. We are discussing. Now you are realizing the man Now takuona that munhu. you were judging without even contact with. Wawaijaja usati That wasangana naye. you have your conceptions and your thinking without meeting Uine him. mafungiro Now ako usati wasangana wasosangana naye. naye. Now you have met him. Wakuona kuti haana kukwira padenga neera. Now you see kuti Pane he's not chirima happy. ari chekuti There's something ukangonosangana that nacho is in kuti him. ndasangana nemunhu waMwari. That if you There meet are him, so many areas Ma we are areas speaking akawanda. out of foolishness Atiri without kutaura tichisanzwa applying tisingashandisi our chenjeru. mind to understand. Tisingashandisi So pfungwa dzedu kuti the tinzwisise. Proverbs are kuti. Proverbs Munyori says- waProverbs are kuti. Proverbs Do saying, not be quick musakasika to comment or kutaura. to air your opinion. Ndaandichifara zvichinzana mai zvakati. There is power in silence. Mune simba Kuti mukunyarara. munhu asaziva kuti uri kufungei. Whether wakatsamwa kana hauna ungotisa. Either you're angry or not. Zvokuti munhu akaona vanhu vane character yakaita sana maifundise. So that someone if meets Andofunga a kuti anda character. saka nedofu. So I met someone. Tavana kuti mai wepapa wakapusa. Musi waunozoswedera padhuze nawo ndopaona kuti The day you go close to kuti him. takabudirira imakeup yatinayo hatisati tasvika uko. Pambacho unonyatsoona munhu akapusa, but that is the power that in when you seek understanding without airing your opinion. Usina kutaura Ndiri zvaunofunga. kuti Mwari vanonzwa. I'm saying God hears. Ukataura zviri foolish Mwari vanonzwa. Ukataura zveupenzi Mwari zvine anonzva. wisdom Mwari vanodi. Ukataura zveuchenjeri Mwari So vanonzwa. patiri kutaura, let us be slow So to as you are speak. speaking, let us be slow to speak. Unoziva kuti wakarara uri mubhedroom mako zvaunga uchifunga Mwari vari kunzwa. As you are sleeping in your bed, Pamusoro God pangu is hearing what ndakamira you're kudai, thinking. Mwari vari kutonzwa. God is Vanhu hearing. vane ndamboti paunotaura unonzikwa nevanhu. When you speak, people hear you. Unonzikwa nevanhu. You are heard by people. Unonzikwa naMwari. You are also heard by God. Jeremiah ari kuti Jeremiah is saying, kana vari Mwari, if he's God, havadipendi nemazwi he doesn't atinonzwa. depend on the words that we hear. Vanodependa nemoyo He wemunhu. depends with the condition of the He heart. understands Which means your heart. anonzwisisa moyo wako. Waimbozviziva here kuti zvese zvauri kuronga. Do you know that all things that you are planning, there's someone who knows it? Zvese zvauri kuronga. All things that you are Vanhu planning. vese vauri kurongera kuita zvakanaka denga All roziva. people that you are Vanhu planning to vese do good vauri for. kurongera kuchekeresa denga All the rinoziva. people that you're planning against, the heaven knows. Unoziva kuti pane panguva dzekuti tinokanganwa kuti Mwari vanesu. You know that there's a time where you forget that God is with us. Zvekutokanganwa zvekuti unotofunga kuti the limit yevanhu. Do you know kuti ndandimbozvifunga this statement I was yekuti thinking- people listen from the element of benefit. Vanhu vanoteerera vachida kubenefit. Kana ukataura zvine musoro, If you speak something sensible, vanhu vanokuunganira. people will gather around you. Ukataura zvisina musoro, If you speak something without vanhu sense, vanokutiza. people will run away from you. Ukataura vanhu zvavasingadi kunzwa, If you speak something that people vanhu don't want to hear, vanokutiza. people will run away Like from you. randiri kutotaura makusena Like what I'm kuti talking about unoziva now. here That do you know kuti mubedroom mako that ire in your bedroom, Mwari vanomuziva. God hears? Unoziva here Do you know kuti zvauri kuronga that iwewe what you are planning, Mwari vanozviziva. God knows it? Kuchechi kwedu vakazoimba vakati munoziva kusasimba kwangu, kwete kwataurwa, kuri mupfungwa. The people that we call righteous Vanhu with vatinoti our naked vakarurama eyes, tichishandisa maziso edu enyama. pamwe pacho handivo vari righteous because Mwari Sometimes they're not vanoona. righteous because God sees.
Takaungana muchechi kudai, the Right now, one as we're in word that church. people doesn't want is to know that someone is seeing me. Uzoti But can I pane munhu rest ari assure kundiona. you, But rega God ndikuudze. knows, and He is hearing your mind. Mwari vanoona, He is vanoziva, hearing ende your vari kunzwa thoughts. pfungwa dzako. He is hearing your words. Vari kunzwa zvauri kufunga, vari kunzwa zvauri kutaura. Kungozviziva kuti whatever you are planning, it's known. Knowing that zvipi zvauri kuronga, Mwari Whatever vari you are kuzviziva. planning, Mwari vanozviziva. Zvipi zvauri kuronga, God knows it. Tinovharana sevanhu, hativhari Mwari. Tinonyengerana sevanhu, hatinyengeri Mwari. Tinogona kuitira kutonyengerana sevanhu, asi Mwari havavhariki. God hears. Mwari vanonzwa. Mwari vanonzwa. Unonzwa mapisarema achizoti Psalms 3:4 yoti, I was crying to the Lord with my voice, and He answered me from his holy mountain. Kureva kuti when you cry, Kuti paunochema, vana baba nana mai, vakomana nevasikana, the issue is not about driving expensive cars. nyaya haisi pakudhiraivha mota The issue dzinodhura. is not about being looking nice. Nyaya haisi The pakutaridzika issue is zvakanaka. not about wealth. Mwari haisi The nyaya haisi issue papfuma. is about understanding Nyaya iri that pakunzwisisa whatever I do, kuti zvipi nezvipi I zvandinoita am not in secrets. handisi Mwari pakavanzika. vanonzwa. Mwari- Ende God hears. kunzwa kwaMwari And the hearing of hakusi God. kwemazwi atinotaura. It's not about the words that we speak. Do you know that there are people we think they are our enemies? Noziva kune vanhu vatonofunga Yet kuti they vavengi are vedu, not. yet havasi. There are people that we think they are our friends, Kune vanhu vatonofunga kuti yet shamwari they dzedu. are not our friends. Idzo dzisiri shamwari Paunenge dzedu. uchidya paya paya, Paunenge vatumwa uchidya. vanenge vakatobata ndiro iyoyo kuti The usafe. angels will be there holding the plate so that you don't die. Achizadzisa shoko rake Fulfilling his rekuti words. uchadya chinouraya haufe, That you will eat poisonous uchatsika food but you pane will not die. zvinoruma zvinyawada You but step on space hazvikuurayi. but you will Kune not die. dzimwe dzimba dzamakaenda There are other houses where you mukanodya visited and you mukapemberera ate and you muchifunga kuti enjoyed, mawana shamwari thinking you maisirwa found a poison friend, but denga but they put poison for rikakurwirai. you. Why? But they haven't fought Pamakaendako for you. rakanga varanzwa vachironga. Pamakaendako vakanga vanzwa vachidi vachironga. When they heard Because when them God planning, hears, nekuti Mwari He pavanonzwa, either reward either or anoripira protect. or anochengetedza. Church ngatirege kukanganwa Let's not forget kuti Mwari vanotiona. that God sees us. Church ngatirege Church, kukanganwa let's not forget kuti tinogona kuita ine act of worship kutogona and not kurumbidza worship Him. tisiri kurumbidza. Ndosaka uchizonzwa patsime That's why repaSamaria you hear at the well of achiti Samaria vanomunamata saying those who worship him havachamunamati pagomo will not reSamaria worship him in the kana mount of Samaria or kuJerusarema, Jerusalem. but yakwana nguva But now nazvino is the time, yatokwana and now kuti it's time vanomunamata that those who vamunamate worship him mumweya will worship him in nemuzvokwadi. spirit and in truth. We need people who are seeking the Lord. Toda vanhu vari kutsvaga We need Mwari. people who hears the Lord. Toda vanhu Do you vanonzwa know Mwari. kuti your tithe, Unoziva God kuti can chegumi hear chako it? Mwari vanochinzwa. Mwe munoti zvakaitika kupi? Unoziva where it Unonzwa did unonzwa Mwari vachibvunza Cain. God Kuti asks mukoma Cain, wako ari, say, munin'ina where is wako ari. where is your brother? Where is your brother? Aripi mukoma wako? Remember, these brothers pavari kusacrifice. These Vari brothers as they kusacrifice sacrifice. vari two. Vari kupira and there are two of them. Mwari havadi avapo. Ende shoko raMwari rinoti humwe hutsi hwakakwira mudenga. He said the other smoke Humwe ascended to heaven. hukarasika. And the others Mukoma scattered. kwaakuzviona And the brother kuti saw iyi it. isaini yekuti ichi That chagamuchirika, this is the sign but that ichi this one has been chadi accepted charambwa. and this one has been rejected. Kwakunouraya munin'ina. And he killed his young Kwakubva brother. zvanhu ndopari kunzi naMwari ndanzwa That's what God is saying. ropa I heard the remunin'ina blood wako of your brother richichema murenje. crying in the desert. Hapana shoko parinoti pakauya vadariki rikavaona vachiurayana. Zvinonzi ndanzwa murenje. Say, I have heard Kureva in the kuti desert. vabereki vasati vanzwa, Meaning before the denga parents heard ranga about it, ratonzwa. the heaven had heard about Hatina it. here mimwe minamato Don't we have other yatiri prayers kuita? that we are Hazvina doing? basa nevakuru, hazvina basa It doesn't matter nevadiki. about the elders Mwari or young. vanonzwa. God hears. Mbodza munhu ari padhuze nokuti God hears me. Tell someone that God hears me. Say God hears me. Mwari vanondinzwa. Patinofarira Mwari vachinzwa ndepaya paya patiri kuti vari kuti reward pane Is zvatagona. that time when you are saying God But is pamwe rewarding pacho we us are for not also being conscious about being sensitive about the other Vari side of hatisi our life. kufunga nerimwe divi reupenyu hwedu.
unoziva kuti ndinombofunga kuti dai people knew, if people knew Ai vanhu vaiziva kuti Mwari vatori neni vari kundiona. that God is You with see, me and is zviri hearing nane me. that your nakedness is seen by men than your nakedness being seen by It's God. better for men to see your nakedness than God. But many of us, we are respecting men. But vazhinji We vedu tiri are not kuremekedza vanhu. respecting him. Hatisi kuremekedza Mwari. Unoziva kuti Mwari vanonzwa. You know that God Kunzwa hears. munhu chaiko. You know that God can hear a person. You know, these days we are suffering from reasoning Mazuva ano tiri kutambudzika vis-a-vis nenyakufunga the inya. word of God. Basa God raMwari. hears his principles. Mwari anonzwa He maprinciples doesn't ako. hear Haanzwi our reasoning. kufunga kwedu. Unoziva here kuti kune ma-church board. You know that there are church boards. Mutsi akarara kana paine ari kurara padhuze ngomuudza kuti muka ticharara manje manje kumba. Unoziva here kuti kune vanhu vari kutoungana vari muzita raJesu. But you know, there are people who are gathering in the name of Jesus, vachitotaura kuti vauya kuchechi speaking that they are before but God, vasina Mwari nekuda but they don't have kwekuti God because havasi kuziva kuti pavari kurangana they don't know that as they are planning, iye aripo. He is there. Munogara muchirangana, Always planning. ningi ngatimuitire izvi, ningi ngatimuitire izvi. But remember my word, riri kuti if you do good, Ukaita zvakanaka, he's searching your heart for reward. ari kutarisa mwoyo wako If kuti you do akuripire. bad, Ukaita he's zvakaipa, searching your heart to protect the ari person kutarisa mwoyo that you wako are kuti trying to achengetedze harm. munhu wauri kuzama kuparadza. How many people have we tried to destroy and God protected them? Vangani How vatakazama many kuparadza people vakachengetedzwa have we naMwari? tried to destroy and God protect them? Rimwe gore tichikupinda Campton Park, When you're still going to Captain Park, I went in a counseling session ndakaenda pa-counseling session tiri kuEast London. when you were in East London. Zvikanzi nemumwe mukuru, And another elder said, ndine ma-10 rand, I've got this 10 rand ndine coin 5 rand. and I have this coin 5 rand. Imi mama mati, imi mama mukati. Ari kutaura chokwadi ngaatore one of these monies. Who is saying the truth can come and take this money. Just pick one. Hanzi ina handisi kuda kuita mutongi pakati penyu. He said, I don't Ndaisa want to 5 rand, judge. ndaisa I've put 10 10 rand. rand and 5 rand. Ari kuti iye panyaya dzatanzwa He's saying muguta on the idzi. issues that we had in Ichokwadi the ngaatore mari. must come and take money. Vakadzi vaviri vese vakabuda pasina aitora. Both ladies did not take the money. Umwe akati akanzwa, The umwe other one akati said he had. akanzwa. And the other one said he vayapera. had. But mukuru wandandina yakangoti But the elder said, kana matadza kutora mari imi muchienda kumba ini ndichipinda mupureya ndoda anotorai. So many times we are murdering youth, we are murdering girls, we are murdering teenagers, we are murdering marriages, we are murdering future by speaking out of ignorance. tichitaura tisina kufunga. Kune vanhu vakavenga varoora, kune vanhu There are people who vakavenga hate their vakuvasha daughters-in-laws and nezvaakanzwa. son-in-laws Muroora because of wangu what they anoroya, hate. muroora wangu akaroya ani, maziso ake handimaoni zvakanaka. Ndanga ndichifarira the point yasimudzwa naRumbi, yanga ichinzi naRumbi, kune munhu anokuvengera kuti wakangopfeka juzi. Just that, usina chawamutadzira. We did not do anything to that person. Anotongokuvengera izvo. We will hate you for that. For that, just kungoti makapfeka juzi renyu. And atorwadziwa, God hears us. Mwari vanonzwa. Mangwanani anondoda kuudza mumwe munhu kuti Mwari vanotinzwa. I want to tell someone that God hears us. Uchema misodzi wakapererwa. As you are crying, usingazive kuti zuva ranyura here and you kana don't know if rabuda. the sun sets or Vanhu vese rise, vakusiya. and all But people I can left you. guarantee you Mwari anokunzwa. But I can guarantee But God tanga hears tichinamata you. kuinda session. As you are praying Hanzi kune intercession, vanhu vari kufighta mabattles ari there are lonely. people who are Who are fighting not battles. knowing kuti what do I do. But Vasingazivi can kuti I chachaka rest chii. assure you, the world may not hear you, Nyika inogona but he is kusakunzwa. faithful to listen But to iye you. akatendeka kuti akunzwe. Pauri kuraisa vana uri musingle. As you are raising your kids and you are single, Pauri kugezeswa zvisingagezwi nevanhu. as they are making you wash things that you Pasina cannot wash. uchigeza, kune mumwe munhu andakambosvikira achigeza zvinhu zvisingagezwi nevanhu, zvinogezwa nevaridzi vazvo, akawanda.
When he but was hiding. pawakahwanda ipapa uchishandiswa But as you are hiding and they are ukazotanga using you. kuimba one song, But when if you you start start to singing sing one a song ungoti pazvinorema Azvinoreruka munoramba muri Mwari. Pazvinorema, pazvinoreruka, munoramba muri Mwari. Kune mumwe munhu wekuti there is that loneliness that you can feel. Don't go into loneliness. Iti Mwari makanzi Jehovah Elohim. Kureva kuti munonzwa. Regera kupinzwa pakona nemaproblems. Can you not refer to his word? Kuti imimi Mwari makanzi munonzwa. They said you can hear. Kungova that mindset. Kuva nemundangariro Kuti iwowo. handina hangu chekudya, But I don't have food. handina hangu basa, I don't have a I've job. waited for long, Ndamirira I've kwenguva gone yakareba. through pain, Ndaenda it has pamarwadzo. happened and happened, but Zvakaitika. Mwari munonzwa. Asi God hears. There is that need. Do you know that trusting in the Lord? Pane Kunyatsoziva kuvimba kuti muna Mwari. even if ndikavharirwa mujeri, Even if I'm in jail. even if ndikawo God hears you. Mwari vanonzwa. Whatever you are going through, God will hear Zvipi zvauri kupindana nazvo Mwari Whatever anozvinzwa. is set before you, Zvipi zvakataurwa pamusoro pako anozvinzwa. unozati pamwe pacho kana usati waomerwa, When it's before it's difficult for you. you don't understand why people sing this song. Haunzwisisi kuti ngevana vachiimba song iyi. Pavanenge vachiti hakuna hama kupinda mambo Jesu, hakuna hakuchina, Jesu ndiye shamwari yedu, anonatsa kutungamira, hakuna umwe kupinda mambo Jesu, hakuna hakuchina. The word of God says there's a friend who sticks closer Kune shamwari than a inogara brother padhuze kudarika whose name mukoma. is Anonzi Jesus. Jesu. Do you know kuti zvikaoma chaiko chaiko mukadzi Unoziva wako when it's anokusungisa? difficult, your wife can get Do you you arrested. know kuti zvikaoma chaiko chaiko You know when murume it's wako difficult, anokusungisa? your husband Uri can get you mujeri arrested. achiti nhasi acharumwa nenda. And you are in jail, they'll say eaten by lice. Akakutengera kadhi rinorira. Last week night, Jesus is what? Can you remember? What was I saying last week? Last week I was saying Jesus is the starting point of whatever we need to do. Jesus. Pane this vibe yakauya nePentecostalism. Is this vibe that came with Yekuti Pentecostalism? people want more money. Vanhu vanoda mari Kuuya yakawanda. kuchurch. Coming to church. I asked one person and Ndakabvunza said, umwe munhu. why are you not going to the camp? Kuti She nyewe goes, usikuenda I've been kucamp. going to every camp. It's Kati not ndaenda helping kumakambi. me because Hazvisi I don't have the kundibatsira money. nekuti handina mari. Munoziva here kuti kubudirira zviri financial You know that is not prospering evidence financially yekuti you are blessed. It's not evidence that you are Because blessed. the dark world as well Nekuti can nyika give you yerima money. inogona kukupa mari. Munozviziva here kuti it's not always when you have lump sum of money Hapasi pese paune mari yakawanda. toona umwari mwari you see God, vanokomborera God Satan can bless. anopa futi vanhu mari. The devil also gives people money. Unogona kunge wakaiunganidza so. You can be having uchinyatsoziva money. And kuti you know iyi that this, haina nechekuita it nemuchinjikwa. doesn't have anything to do with the cross. Uchidya uchinyatsoziva kuti iyi haina nechekuita
knowing that it Nemuchinjikwa. doesn't have anything to do with the cross. Maizviziva here izvozvo kuti it's not all riches that comes from God. Hausi upfumi hwese unobva kuna Mwari. God hears you. Mwari vanokunzwa. That confidence yekungoti ndina Mwari anondinzwa. Chivimbo ichocho chekuti I've got to hears me. Unoziva kuti even hunhu chaiwo hunonaka. Even your Kana character can be uchifamba fixed. uchiziva kuti I'm not alone. When you are moving, knowing The that you are owner not of alone. life is walking with Muridzi me. weupenyu ari kufamba neni. Unonzwa hanzi pamwoyo akati handiendi In this moment, I ndosangana don't go to nemaboard member. Because I can meet board Ivo board members. member vakatopfekawo goof out vari kutokutizawo vachiti apa handiendi ndinosangana nevana vesakano mese pasina ana Mwari. Mwanasikana ari kuti ndoenda kuAfrica mo, mwana mukuba avo vari kuti ndoenda kuBenoni, mese muchitiza hunhu muchikanganwa kuti muridzi weguvha akaridongorera kuri. Iye wacho akarisika akaridongorera. The one who created it is seeing it. Munoziva kuti what is a problem now is we fear fellow men more Tinotya than vanhu. he who created us. Kudarika uyo We want to akatisika. please men Toda more kufadza than vanhu. who he created us. Kudarika uyo Vana akatisika. baba nana mai gore parakunopera As kudai. the year is going to Let's the just end. have a mindset in what whatever Ngative I nemurangariro do, wekuti chipi nechipi the owner chandichaita. of life is Muridzi watching over me. weupenyu ari kunditaririra. Ndikagona anondiripira. If I do good, you will reward me. Unoziva kuti kune vanhu vanobvisa tithe iri cosmetic You know that people will kuti pay zita tithe rangu rikwane pamaleaders. so that the name must fit in the leadership. It's not important. Hazvina Because kukosha. muridzi weupenyu anodini hake Because the owner anoziva. of Do you life know, knows. I always ask myself, kuti Ndogara taakurara, ndakazvibvunza. do we reflect on kuti how many things did I violate God? Kuti Not zvinhu zvingani did I zvandakanganisira violate Mwari men. kwete zvandakanganisira vanhu. All right, sorry yenyu randiri kuparidza nhasi harina kids. It's not good. Handina kujaira kuparidzirwa ndakanyararirwa. Ndajaira kunzi famba mupostori. Rova shoko raMwari mupostori. Zvinhu zvinake. Unonzwa David kuna 139 yamapisarema anoti, "Oh Lord, thou hast searched me and known me. Thou hast searched me and you have known me." Kureva kuti Mwari vane nguva yavanonzvera vanhu. There's time when God vovaziva. searches people and knows them. There are seasons. Pane mwaka. Unozonzwa Hebrews ichitiyo kuna Hebrews chapter number 4 verse 14 to 16. Seeing then that we have a great high priest that is passed into the heavens, Jesus the Son of God, let us hold fast of our profession. For we have not a high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but he was in all points tempted like as we are, yet without sin. Let us therefore come boldly to the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help us in the time of need. Vanhu vanonyepereka. And lie to Vanhu people. vanovharika. Vanhu unoziva kuti munogona kutonetsana pasina nyaya because can argue when hapana there's no evidence issue, because there's no yezvamuri kutaura. evidence of what But you're Mwari talking vane about. vashitori witness. But God will be the Vachitoziva kuti witness. uyu ari kutaura chokwadi, Knowing that this uyu one is ari speaking the kunyepa, truth and this one is uyu telling ari lies. kuvharidzira ichi. Why? No. Because he understands Kuti both the anonzwisisa spoken word zvese and the zvatinotaura word that is not spoken, and Nema-words the word asingatauri. that and the reason nekufunga. why it's done. Faithfulness. Patiri kuti acts of faith. Kuti mabasa ekutenda. We are not only talking about great things. Hatitaura We zvinhu are zvikuru also chete. speaking about submission. We Tikutaura are also pakuzvininipisa. speaking about obedience. Kutaura pakuteerera. Kuroma ndo anemba ere kuteerera kunokunda chibayiro. Kunokunda chibayiro. Kuteerera kunokunda chibayiro. Pamwe pacho
we are so much excited by the gift Parika without zvipo. observing the reason behind the gift. tisingatarisi chikonzero chiri kumashure kwechipo. Because ndaona hangu vanhu vachiunza mari kuna mama. I've seen people giving But money. kuna atonza 50 rand yake achiti vakadzi vevafundisi. Handizivi kuti vanhu vakaita sei. But nekuti ari kuasharing. But because he's in ushering, he brought it. Vari havasi kukoshesa yavabvisa. God is not Vari valuing what you have kukoshesa given. mazwi valuing the awataura words that you said uchiibvisa. when you were giving Mari it. inogona kunge yaenda yatonyura. The money can even be gone Isina kana blessing. without Because any blessing. Mari vari kutarisa the comment. Vanonoka God is nebva valuing the kuchechi. comment. Tanonokazve hamuzivi here kuti vakadzi vevafundisi. Kwete maifundisi. Awapana titambire mama wedu, titambire mama wedu. Mwari vane zviri pamoyo uye Mwari vane zviri pamalips. Kana vakuripira vanoripira vachishandisa zviri pamoyo. What is in their heart? Hatiripirwe nezvatataura. We are not rewarded because of what we nezvatiri said. We are kufunga. rewarded because of what we are Tinoripirwa thinking. nechikonzero We are rewarded chekuzvitaura. because of the reason of us speaking it. Ndosaka bhaibheri richizoti kune vanhu vachizova vachiti takadaidza takaparidza muzita He said, renyu. we preached in your name. Takapa muzita renyu. We gave in your Zvonzi name. endai muno kwamakaitira mabasa enyu. Go to where you were Because doing your Zveshuwa ways. vaiita. Because Miromo it's true yavo they were doing yaitaura. it. Their lips Maoko were avo saying it. And aibata. their But hands were moyo holding yavo it. yakanga isipo. But their hearts were absent. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Uchizunza upombwe. Wow, pano parita. Hauna uzvinzwa. Mwari havasi kutaura. Panofanira kuita connection. There must be a connection kutaurwa of what is being said by the body nezvepazviri kubva. and where Because it's coming Mwari from. vanoti ndafemera mweya Because wangu put my panyama spirit yako. upon Kureva all kuti flesh. pamoyo Which wemunhu means on the heart Mwari of person. vafemera mweya God has wavo. put his spirit. Tarisanai, tarisanai. Udza mumwe munhu kuti Mwari vanondinzwa. Mwari hears me. vanondinzwa. God hears me. And the secret of God hearing us is righteousness. We Kururama. need to pray with an earnest prayer. Hakunamata When we mu- pray kunamata- to God, let us Hakunamata kuna not Mwari. please people. Ngatisafadze vanhu. I was conducted one day. Zvikanzi you are a pastor, ndikati yes. Zvikanzi do you know topota tichikutumira mazwi ekutaura papulpit kuti vanhu vafare. Ndikati anenge akaita sei. Zvikanzi isusu tinongogara kuresearcha zviri kutrenda. Kuti ukamira soti nezita raJesu ndaona mwanakomana achisimuka, ndaona ndege ichiburuka, ndaona mutumwa. Zvakapraktizwa. Pane imwe yakamboitika kuchitungwiza yandakashiya namama mucheri kuiziva There's an issue that yemunhu I've aiva been nekatsvimbo kake. You remember that one? Aita akabata katsvimbo kake so akadai to the left vanhu vese vobva vati wa to the left, okati to the right chechi yese yobva yati wa to the right. Vaazonoudza shamwari yake zvikanzi iwe tiri kuparidza tese sei kuchechi kwako kwakazara. Zvikanzi kanaka ndopachakabva chazoputika. Zvikanzi chimbondipawo ndiende kuchechi kwangu. Kusvika adaidzira revival kukabata so kudai vanhu vadonha, kudai vanhu vadonha, kudai vanhu vadonha. Kuchizoti chindidzosera. Ndopachakazoputika yakati iwe ndikudzosereko. Offering yese iri kuiswa iyi yobva yatoenda. Ena unotsvaga kamwe kwawakatsvaga akanchakupa. Ndopayakazoputika. Vakunetsana. But paaizviita handiti zvaiita kunge zvine umwari, but chechi yazara vanhu vasinganzveri. Bhaibheri robva rati get the spirit of discernment. Kuti ukasangana nemunhu waMwari uzive kuti uyu munhu waMwari. Ukasangana neari fake uzive kuti uyu ari fake. You need the spirit of discernment. Murege kuvharwa mari. Offering yaibuda. Zvonzi ndaakuda vari kubvisa offering to the right. Vanoti kanda because vanhu vanofarira the demonstration of vanoratidza kuratidzirwa kwesimba. Izvozvo ndikati muzita vanhu handei zvakaringana. Vanhu havadzoki next week. Mufundisi wacho asina power anga achitaura zveobedience. Vanhu vanofarira kuumburutswa.
ipapa kupumburuka munanyadzwa ndapinda chechi so akangarangara ipa but zvekungonogadzirisa hunhu But fixing your habit. kungogadzirisa hunhu kungonogadzirisa hunhu kuti kana tonyengetera So that when we minamato pray, yedu our prayers isvike. must be heard. That's why tonoti AFM hainakidzi kudarika kumapostori. Handisi kushora vanoendako, but unogona kuenda unonzi mvura yako iyi handiti weishandisa, but kuno kumanje hatikupe mvura, tatokuti mande mangwana, no tea, no porridge, no magwinya mangwana. Ipapa ndo panorwadza wakawanda. And the fasting yatinodeclare panapa inoitwa ne30 to 40%. Vamwe mangwana anorwa porridge rake, na 10 omwa tea yake, na 1 odya sadza rake, manheru odya food. Tuesday kusina fasting anovaita busy ozodya na 3. Satani achida ngokuratidza kuti wewe haugoni kuita zvataurwa kuchechi, unoita zvatoita isusu. Vangani venyu vakambosvika na 4 asina kudya pasi, kwete kuti uri kutsanya kungoita busy so wotomuka utoona 4 vasvika na 4 mangwana kungonzi fasting, uchanzwa mudumbu munotanga kurira na 5:45 zvekutorayira porridge remwana. Why? Satan akushanda. Do you know that whatever word that we have spoken, the devil also speaks a counterfeit? Mbodza munhu ari padhuze kuti Mwari vanonzwa munhu. Kuti Mwari vanondinzwa. Ndoda kuti udzokorore mazwi aya kuti hakuna anondivharira Mwari variko. Handiparari Mwari variko. Kana ndonyengetera anondinzwa. Kana ndikanonoka hazvirevi zvaramba. Kana Mwari ndavaudza vatonzwa. Hakuna rinoenda kuna Mwari rinodzoka risina kupindurwa. Vana vangu vandakakumbirira Mwari vakanzwa. Basa randakakumbira Mwari vakanzwa. Utano hwandakakumbira Mwari vakanzwa. Marriage yandakakumbira Mwari vakanzwa. Iye anoti anonzwa vanhu Mwari uyu. Tsika yake kuteerera vanhu. Call unto me and I shall answer thee. Knock and it shall be opened. Come unto me those that are heavy burdened, and I shall give you a lighter yoke. He promised that whoever trusts in the Lord shall fly like an eagle. His strength shall be renewed. When I stand and ask upon the Lord, He hears my voice, whether rich or poor, young or old. When I call His name, He has a habit of answering men. Ende Mwari havanzwi vanhu pamusoro pezita rako, anonzwa iwewe. Usanetswe nevari kukunamatira zvakaipa. Senda mazwi mumhepo, makusikati anorilisa mazwi uti nezita raJesu ndiri mukundi, nezita raJesu zvinoita, nekuti akaroverwa pamuchinjikwa zvinoita. He overcome each and every temptation. He came upon earth and left it without a sin. For me to live a life that He hears me. Mwari ainzwa slave. Anonzwa a slave. Yosvika pakumuti Elroy. Mwari vanoona. God had to see a slave. Iyo vati ndiri Mwari wenherera neshirikadzi. Kureva kuti vakafirwa anovaona uye anovanzwa, vasina anovanzwa. Unonzwa shoko raMwari richiti zvandinopa shiri dzedenga chikafu, what more munhu? Does the birds of air harvest or have barns, but they live? Over that, do not be anxious about anything, but let your desires and your burdens be known unto me. God hears you. God hears you. And chakanakira Mwari pamwe pacho, even when you cannot pray. In Exodus they were groaning. I don't think groaning is audible voice. I don't think groaning, when someone is groaning, those are sounds that it depends according to the nature of the person and the voice of the person. But God can even hear groaning. Not kuna Mwari akudi munano, akudi nyanduri. Mwari muri mutanda weBhaskoro. Zimwe zvese zvinokujunuka munosara muripo. Those
poetic themes, they are not important. Pana Mwari, you can be very straight. Before God, you can be straight. I don't have food. Handina kwekuchiwana. I don't have where to wait for me. Kundirangarira kana kusandirangarira. Remembering But me ndiri or mwana not, wenyu. I'm your child. Unongodzwa Daniel, Meshach naAbednego achiti hatisi kunamata chinhu He ichi. said, we are not going to worship Mwari this wedu God. kutirwira Our God fighting for kana us kusatirwira or not. isusu ticharamba tichimunamata. We will continue That was worshiping good him. enough to be heard. That was good enough to silence fire. Saka nyaya yekunamata haisi nyaya So the issue vocabulary. of praying is not about It's about vocabulary. the heart. Do Inyaya you mean yemoyo. it? Kuti uri Are you kurevesa here? sincere? Unorevesa here? I just want you to stand up and pray. Just pray about your life. I just want you to activate your conscience that whatever you are doing it is in His presence. There's no hiding from the Lord. There is no dark and diving from the Lord. Whatever you are doing in His full sight. Whatever you are thinking in His full sight. Whatever you are planning in His presence. There is no secret. What is it that you are planning? You are planning it in His presence. Tanga kungonamata. Uti Mwari ndinzweyo. Whatever I do, that I do not offend the Holy Spirit. But I speak words that are sound and meaningful at you. That you hear my cry. You hear my plea. You hear my situation. You hear my challenge. You hear my infirmities. You hear my weaknesses. You repair my weaknesses. Shoko ra Mwari Jesu vanopa mufananidzo vakati there was a Pharisee akati ndinobvisa chegumi ndichinamata katatu pazuva munondiziva Mwari ndini munhu wenyu. Umwe akauya akati Mwari ndiri mutadzi ndiregererewo zvivi zvangu. Mwari vakanzwa a humble prayer. Chimboenda umbonoita a humble prayer before the Lord. Acknowledge that you are a sinner. Acknowledge that your thoughts and your mind are within the Lord. Just pray. I just want you to pray a reflective prayer. A prayer yekuzvinzvera. A reflective prayer. Where you sin, where you judge, where you are heavy burdened, cast them unto the Lord. Just cast your burdens unto Him. This afternoon, speak your heart to the Lord. Don't shout, speak your heart to the Lord. Pour out that which is within you. Speak your heart unto the Lord. Say, God, you search the mind. You search my thoughts. You read my mind. And you know the produce of my lips. Help me, Lord. Oh God, help me. That I do not sin against you. But I also do not carry burdens within me. But I cast them back unto you in faith, because I know you are Jehovah Elohim, Jehovah who hears, Jehovah Elohim Shammah, Jehovah who hears. May He hear your word. Confess your sins. Say it unto the Lord. Empty your heart. Say your burdens. You don't need to say it in a way that is complicated. Be open unto the Lord. God hears you. He is even reading your mind. He is even reading your thinking. Mwari vanonzwa. Mangwanani ano vakamirira kutinzwa. Speak out to Him. Speak out to Him. Lay your life before Him. Say, God, help me. Search my heart and find me. When you have known me, Father, that I discover myself. I worship you in truth. Pray that you are able to submit to the Lord. That you are able to be honest to the Lord with your finances. Honest to the Lord with your body. Honest with your to the Lord with your mindset. Honest with you to the Lord in the things that you do. Set your heart and slay it bare unto the Lord. You are repeating what He knows. You are telling Him what He knows. But He wants to hear you repent. He wants to hear you forgive. He wants to hear you give. He wants to hear you purpose a good thing.
lay bare your heart. You are repeating what he knows. He is reading your heart. Allow the Lord to be who he is. Pray him in truth. Repent if you have to repent. Repent if you have to repent. Say it unto the Lord. Cast your burden unto the Lord. Be honest unto the Lord. I know people around you, but they don't go to you, with you to heaven. They don't go with you either to your house. The inner you, can you talk? Can you take your inner self to the Lord? Can you lay bare the inner self to the Lord? Because he hears us. We all need to be rich. We all need cars. But it is super important to lay your life as a living sacrifice unto the Lord. Give your life unto the Lord. Take your life back unto the Lord. Let not the joy of the world overtake you. Let not the pleasures of this world overtake you. Let the Lord hear you. Let the Lord search you. Let the Lord search thee. Allow the Lord to hear you. Jeremiah says, he searches the heart and the thoughts, and he rewards us accordingly. It's an afternoon to remember that wherever I go, I have the presence of God. I will never hide nor shun away from the Lord. I will never do anything and he doesn't know it. I will never behave in a way that he doesn't see. So that we start to respect him, his presence, than man. When it is well with God, it is also well with men. But it can be well with men, but not well with God. Let our life be a living sacrifice, knowing that God can hear us, God can see us, God is with us. I don't know who wanted to hear this, but I really feel that there are people who really needed to know that wherever they are, even outside the confines of church, but God is seeing them. You are with him. You walk with him. Paunopinda nepampata werufu, anopinda newe. Aagoni kuzoti pampata werufu anewe kumafaro okusiya. Kwese kwaunoenda anenge ainewe. Paunoita zvakanaka, the Holy Spirit is celebrating. Paunoita zvakaipa, you are fighting the Spirit. You are affect, the Spirit is groaning on your behalf. Hallelujah. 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 I'm sorry to say this. It's not a prayer that many people want to hear, because we always, when I said God hears, people want to hear good things. But I just thought that my spirit is forced, or it was being pushed to say what I said. Ndoda kuti tese takapfugama kana tisingarwari tingonamata this prayer. Umwe nemwe uzvinamatire uti Mwari, kubva nhasi I'll be very sensitive that whatever I do muripo. Pamwe pacho tinokanganwa toti tinozozviona taenda kuchechi, but hazvirevi kuti Jesu anogara pano, Jesu anogara mwoyo yedu, Jesu vanofamba nesu. This is only a place to worship, but not a place to meet him, because he's always with us. Chingonamata uti Mwari maita yenyu. Ndanga ndichizviziva, but mandirangaridza kuti munondinzwa zvese zvandinoronga, munoverenga pfungwa dzangu, munoverenga, you read my mind,
you read my heart. Whatever I do, you know it. And whatever I touch, I'm in your presence. During the day, at night, at work, in the mall, wherever I go, Lord, you are watching over me. Like a tower on a mountain hill, you are watching over my life, that I may serve you in purity, in honesty, honoring you with my substance, honoring you with my heart, honoring you with my mind. May the dear Lord be with us. Mwari tibatsirei, tirege kukanganwa, kuti patiri kuita mabudgets ekumba muripo, patiri kutaura nyaya dzekumba muripo, patiri kurera vana muripo, patiri kuita meetings muripo, nekuti imi Mwari amuna pamusiri. You watch over us. Help us to respect your presence in our lives. Help us to respect your presence in our lives, that we may live a life that is acceptable before you, that we may live a life that is pleasing before you, that we may live a life that brings honor unto you, and we become a vessel of honor to you. In Jesus' name, amen. Uyane offering yako kunashi. Kana uchida kunamatirwa. You can come, paunosia offering yako, don't go. Uyane offering yako kunashi. Come, let's give our offering unto the Lord. Come and give our offering. Let's come and give. Come and give your offering unto the Lord. May the good Lord come. Let's come and give. You know, whatever you are taking to give, you are also doing it in the presence of the Lord.